volume there. Hello guys, hi guys. Hello guys. Let's say bang. Let's say my guys. Let's say ndineka brutisi ndinyatsonzwisisa kuti ndinyatsonzwisisa nyaya idzi dziri kuda kuitika panapa nhasi kuti zviri kufamba sei. Kabluetooth kadatipuwa nemwana wangu kadatitorera mwana wangu kuti kati ndipewo zvekanoshandiswa sei. Nhasi tiri kufamba nebhora.
Dedzai vana kefi mabhiza vauye pana. Yes. Pana kumene ari kuona pana panofunga akasidwa nezuro akaisa panhamba yandisingashandisi paWhatsApp. Hanzi, Sis Melly mune zvivindi. After watching your live about witchcraft, I just want to check my sister if you are okay. But une zvivindi when I applaud you for wanting to help those people. This Friday I'm going to Masawe and we'll be praying for you. Thank you very much, Kola, if you are watching. Thank you. Thank you, Kola from diaspora from UK. Thank you very Thank you. Vamwe vakatya vachiona dzemanjuzi idzi. Vamwe vakatya, right. Maswera seiko guys. Maswera seiko manheru makadiko nhasi. Ndandoda kuplaya song yangu yachistera chiosha inonzi njuzu iyi. Zvino yaramba kuplaya. Ndo yandandikuda kuplaya iyo iyi. Yambu yastera chiosha inonzi njuzu. Zvino yaramba kuplaya. Kuti zvinyatsoenderana. Saka network iri kuti netsei. Right. So guys, maswera seiko manheru mamuka seiko matima nanchiti aiwa ngatisangane pachipamwe tiri panapa nhasi paSIS Melly's Diaries pachirongwa chenjuzu. Handitika tichida kunyatsoziva kuti chiko chinombonzi njuzu. Imi, do they exist? Do they really exist njuzu idzi? Kana kuti it's just a myth? Kana kuti it's just a mystery? It's something that doesn't exist. Zviriko here zvinizvi? Kana kuti hakuna? Aiwa, variko here vakatogwa nenjuzu? Tuma surprise nekuti haya vanhu vanotaura juzi dzekumasewage, juzi dzekumachemba, juzi dzekupi. Up until today ndazofonerwa nevanhu pandati aiwa kava nenyaya dzavo vakambotorwa nenjuzu kana kuti vanoenda kumanjuzu uyai tichaure. Ivi guys, zvandawanasika my ears they've heard it all. Manzeve dzangu dzakazara. Ndawa zvinohlisa. Moza zvinohlisa. Zvinohlisa ndozvandawa ndasina kuti neMwari ndibatsirei. Aiwa Mwari please ndibatsireiwo Mwari please, because ndawa zvinohlisa ndopanda kuti izvaninga zvingadi kuti ndiwe ndoga kaizvi. Ati weitose guys, kana tichikona kuvata tomborega kuvata tose nhasi. Moda kuti yasavate ndiani? Moda kuti ndisavate imi muchivata? Ngati weitose panapa, ngatingowaitose nyaya idzi. And then tichizopedza tinenge tina gogova tinavo handitika vachauya pano vachizotibatsira handitika nekutitaurira handiti about zvinhu zvemanjuzi izvi nokuti dzidzisane zvazvo kuti tizive, nokuti vazhinji pane vamwe vachitoti kwaSIS Melly understand ndinorota njuzi idzi every day kwandinofamba kwese kumapostori kudzin'anga ndinonzwa kuti kwaini ndine chingodziona njuzi idzi every day dzimwe nguva zvisingawisiki kwandofamba nonzi kwaitenga machira une njuzu. Toda kunyazoziva kuti njuzu chaicho chokwadi ndeipi, njuzu yekunyepa ndeipi. Hani maona because changwaregwa nemachingweni tine njuzu izvo dzimwe njuzu idzikaizi nedzo mabathing room handiti maona hatisi njuzu chaicho kana ndedze kuzvipa. Hani maona tinoziva sei because chivanhu chiriko guys, chivanhu chedu chiriko pafeya. Tingazviramba tingadiba tine kwatakabva tiri vanhu vatema, we are Africans, we are blacks, we are not whites, right? Saka kune kwatakabva chivanhu chedu tikadzokera bheki kuchinyakare chedu vanhu vasati vakunamata Mwari handitika kusati kwauya varungu kuno kune bhaibheri racho vanhu vainamata chii handitika vanhu vainamata chivanhu chavo chainamatwa chaiveko chivanhu handitika. But nekuda kwemachechi akazouya takuenda kumachechi tikati aiwa izvi zvinotisimudzira zvakawanda izvi rega tiinde kunani tasati tazivawo zvekuti zviri kufamba sei. Vakazouya vari vakadzidzisa kuti aiwa munodai moverenga bhaibheri modai tikazinda kumachechi. Asi zvinoreva here kuti kuchivanhu uku njuzu idzi dzinosangana nechivanhu here kana kuti zvinofamba sei? Ndopatoda tinzwisise handitika, ndopatoda tinzwisise ipapo, right? Saka guys, inzwaika ngatitei order handitika, order mucomment section. Kana tichifona ukafona ukaona uchidropiwa, it means kuti pane mumwe munhu anenge ari paline
handitika munhu gogo ndo vachapedzisira kuya pano vachizotisanangurira kuti zvinofamba sei. Ukaona ndichikudropa it means pane umwe munhu paline. Ukaona uchifona tichikudayira ngatitei order it means kuti you are free kuti ushechi nyaya yako kana kuti utaura zvoda kutaura. Gogo vachauya pano nhasi right kutaura kwandaita navo masikati gogo avanda vanorapa vanosvikirwa havabhadharisi kana vachikubatsirai asi havangobatsiri munhu wese. Ndati ndigari ndataura ipapo handitika ini handisiri ndiri kudaro nditi gogo ava vandiudza musazoti SIS MELLY ndo gogo ava ndakavaona pano. Gogo ava vati ivo havabhadharisi ivo ingori chipo chavakatanga vari mwana mudiki chekubatsira vanhu saka havangoichiri munhu wese. Mudzimu wavo kana svikiro ravo izvi zvari pano vanouya vakasvikirwa vangouyise zvavari kundiudza kwavaita ndokutaura kwavaita handitika vanouya vakasvikirwa saka vanononga pavane vanhu vachafona ukaita laki rako ukakonekta hanzi mudzimu wavo ukakonekta nemunhu anenge afona vachiti abatsirwe handitika vanototi mupe nhamba dzangu saka kune vangu vachikumbira nhamba ndichikunyimai vaya guys musati SIS MELLY vari kuita utsinyi gogo ndo vatisape vanhu nhamba dzavo because havasi munhu anoita bhizinesi rekurapa handimaona havasi bhizinesi havasi mubhizinesi rekurapa vachitora mari vachiti ndipe mari kana tikudi aiwa vanobatsira vanoti vakatanga vari mwana mudikisa stereki nhoroondo yavo yavanga vachinditaurira handitika so but zvinoenderana nokuti mudzimu wavo wakonekta ukaitawo laki ukafona apo uchitaura dambudziko rako nekuti unoenda kumanjuzu ikoko handitika kumvura uko kana kuti unomuka usiku uchinda kumanjuzu kusingazivi handiona kana kuti wakamboindako handimaona zvikakonektana neshavi ravo ravanenge vanaro riya svikiro riya handimaona vanobva vatokuti uya tikubatsire mahara free of charge. Saka ukazoona wakunzi chindipawo 100 pounds ina havasirivo gokuva ndoziva zvasi zvavandiudza ini vandiudza kuti vanota mahara ndati ndigari ndapachenesa ipapo handiti maona vati vanogara vanodi vanoita mahara because ecalling iri pavari. Saka ukazoona kuti 100 rand unless maybe kuda vatitengazve handiziviwo ipapo ina handinge achiziva handizivi kuti zvinofamba sei handitika handizivi asi sekuru vaya vanosiuya pano kuna sekuru vaya vanoziva sekuru vanosiya pano vaya sekuru vaya vari kuZimbabwe vaya aiwa vaya vanobhadharisa kana uchinge watotora nhamba dzesekuru kaenda kuna sekuru aiwa ukono unobudisa machambura ako avo vanobhadharisawo ndisingaziva hangu kuti zvinhu zvinofamba sei. Gogo ava isvikiro sekuru ava vanhu handizivi kuti handizivi hangu kuti pakurapa zvinofamba sei ndo zvingoripo ina handizivi handimaona indo zvavanenge vangonditaurirawo mangwana aikona kuzoti kana wainda zvinhu zvako zvikarega kufamba kuti SIS MELLY handitika ina handisindati uindeko handina kumboti indako ndoda kugara ndatozvichenesa ipapo handina kumboti indapo iwo ndo unenge wati ndipevo nhamba woga woinda wabatsirikana wanobhadhara mari yako hazvina kushandira usadzoke uchiti SIS MELLY chakati ina indangotaurawo because sekuru ava ndo vakati aiwa indoda kungoviyawo pano ndichibatsira ndichitaura ndikati in return zvikadzawa vanoda kubatsirwa tinobatsira zvakare handitika so kune vose vakaenda vachida kubatsirwa handitika ndakavhunzawo vakaindako vakawandisa stereki pano kuti zviri kufamba sei vakati aiwa vanodawo mbijana yekuti tivape saka ndikutaura zvinhu zvandakariwo zvandakawana vanhu vakaendakowo ndikavabvunzawo vevo sekuru kuti sekuru saka imi munoshanda nekubhadharisa vakati ndokurarama kwangu ndishanda nekubhadharisa saka yaikona kodzoka bheka rakowo ndinyora kumvenge uko woti kwai SIS MELLY n'anga yavo haisi n'anga yangu ini bodo haisi n'anga yangu handitika munhu ndisekuru vakangovuyawo pano vakati aiwa ndoda kudzidzisa vasukuru handitika nezvechivanhu asi vanoda kubatsirwa in the process tinobatsira handitika. Anyway tisati tatanga kuti tiudze makolas afone pane musikana wandachifunga kuunza uyauya wokutsikirigwa nedhara iri akapuwa mwana wandifonera wanisendera message apa akati washayiwa data rekuti auye wambotsvaka akati ndatsvaka ini saka ndichandomutumira data racho sei ari kuZimbabwe kuti amboyataura nyaya yekuti wakatsikirigwa sei nedhara rakakura kudaro iye ane 20 years kuti vanhu vakwanise kubatsira mwana because mwana une brain chuma musoro ari kuda mari kuti mwana tisejari dhara rakadi harichadi kubatsira kana nechinhu mwana unoda sejari musoro saka vanhu vanga vati ngaauye ataure oga handika nyaya yake tikwanise kumubatsira saka ndikamupa message ndikati kwaina vamvegerienzi handika nevanhu vekudiaries chiuya oga utaure nyaya yako vachikunzwa iwe kuti vachikubvunza mubvunzo kuti iwe 20 years nedhara iro rinenge riri kuma65 zvakafamba sei kuti utsikirigwe nedhara rakadaro upuwe mwana handiti maona dhara iro tisa nekuti rine CEO law firm here kana kuti chi handimona saka washayiwa data saka unfortunately she's not going to come because atana data as live ndofunga kuda wakatarisa kasi kudai kufona kana kuti handisi kuziva handiti maona
right. Saka ndo pane zvandoda kuchitaura mutsara nhasi, right. Saka kana varipo vaya vanambotaura navo vanga vachiti vari kufona vaya handika vakambotogwa neNjuzu vakaenda kunjusu, mbuya ndo vachapedzisira tichazofonera mbuya vane foni yavo iyi special phone yatichavafonera pakupedzisira mbuya ishi hamuna tifoni kwa inodhurai tozovapedzisira kuvafonera apa imi munofona pane chiduku icho pachiduku apo ndopeimi pamunofona apo, right. Saka ndo patichazopedzisira kuvafonera mbuya tichinzwa kuti ivo vanenge vachidzidzisa kuti ine nyaya dzemanjuzu idzi. Saka kana uripo unoti nandirwisisi njuzu idzi kuti uri kudziona kana kuti kune umwe anditi akatodziona anoendako straight guys pane nyaya yandinayo ati kwai andikwai ndinoenda pasi pemvura hazi kuti zvakatanga sei unongona pasi pemvura paya vakatowanda hanzi ndokwasa kupa list yevasikana vatinavo pamvengemvenga apa vakatowanda vamunenge muchitamba navo hanzi vana vakanaka zvokuti tinenge tichese kukoko asi tiri call for a mission ndozvanga achinditaurira hanzi we are there for a mission hatisi kungoti hanzi anga achitoti manakiro akaita mwana yeye munhu zati ndambotanga chita aiwa ingano yari kunditaurira zvokuti hauzoti ako munhu ingano iyi achikudza asi unenge uchingoteerera paazonditi regai ndikupei evidence v1 ndokundisendera mapictures ake ndamanya kuprofile kwake semunhu wozvakwangwarisa ndokuda kuprofile wanike mapicture ndiye ndione aishi varume vakadosiyana-siyana zvanga achitaura zvaichokwadi vamwe varume vanga achiniziva kuti zvo aiwa katapedza newe tinokupfuudza zvechokwadi ndakatozoona kuprofile kwapo kwatone marest in peace zveshuwa handika kune waari kudhila naiko zvino asanga achiti hatozvizivi akatonudza kuti akanitaridza picture yake ane mimba yake yanga nayo akati mwana wangu zvavayo ne4 years uriko pasi kwemvura kukokoko murume wacho hatozvizivi unondoti mimba yakabva anomona asi wakadosvara mwana wane 4 years uriko kupasi pemvura ikokoko wadove part of that zvinhu izvozvo antimachiona. Saka zvinhu zvokuti ndandamuti chiuya palife akati live handikwanisi iyo live haramba akati handikwanisi because ndinenge ndazviexposa and zvingatondiipira hanimaona and akati sisimela just telling you because I trust you hanimaona zvokuti chedu even chero ndikazokanda nyaya ndinotovhara face dzake and kuti musaone and mapictures andipa handikandi antika kuti musaone so that handingazizi zvinozoitikavo kuti kukingdom kwava ikoko kunjusuku ini handizosiviwo akatoti vanotoinda kandisanangurira zvose zvinoitika pasapo zvokuti anyora ndichakukandirai moverenga murabaraba munyatsozviverengera moga munzwisisi handichimuona ndichakupai nyaya yacho kana tichinge tapedza pano munyatsoverenga mukomende asi ndinenge ndakavhara face zita remunhu handisendera because hana kuya ari ghost account auya ari iye pachake apa nakiro remwana wevanhu mai mwana akanomira kwamizimbabwe munotomuvhotera kuti izvi zvilapo zvisvika akanditi takazara pasocial media ndo patiri kuoperata ende iko zvino ndipo patiri kutambira ende ndoda kukutendai ndazohla pakutendwa negrupu rendengedenge svika ndoda kukutendai because mune hupfana hune mari yazvo hwatiri kumanya nahwo imomumu tine mission yedu saka ndazenge ndamupa nhamba ndikati nhamba yangu yewhatsapp ichiya timbotaurana kuwhatsapp timbohwisa tichiita zvokutaurana tiuze zvofamba sei. Unfortunately hana kuzoya kuwhatsapp handimaona aiwa ini ndine chandizvitendero zvangu zvandinobhiliva ini ndine ropa rajesu ndine jesu wangu wandinobhiliva ndina mwari wangu wandinaye anondiprotecta handitika ndo zvandinobhiliva vaizvozvo, right. Saka iko zvinota kuvhurira chirongwa chedu kune vaya vakaenda kunjuzu handika vanoda kubatsigwa vasingazivi vari kunetswa nadzo njuzu idzi vasingawisi zvikuita singati muupenyu hwavo. Nhamba yekufona ndofunga ndakupai handika iri padenga apo handika 07101001 something handika iripo pamusoro apa ndizeni musoro handika you are now free to call handika tichinzwa nyaya dzenyu before tazounza mbuya kuti vazokonkludira nyaya iyi yenjuzu vachizodzisa kuti zvinofamba sei handichimaona. Saka please musanyare kana uchida rubatsiro fona mbuya vari pano gogo vari pano vakateerera vari mumacomments mari kuona live handitika unogona kungoita laki rako kabatsirikana. Kuna mwandu vachindifondera kuti simeli takavata tinotongozvirota vanda zvokurota saka ndichida kuzwa kuti pakurota pazvinenge zvichitoimanifesta into reality kana kuti kungori kurota chete hatizivi. Saka gogo ava ndochazoya achitisanangurira kuti zvinofamba sei handimaona. Saka ukanyara haugwazi handimaona, ukanyara unongogara nedambudziko rako handimaona. Uya usanyare munhu nokuti munhu hana denga hana genera anokuisa, usanyare munhu nokuti munhu hana iko kumvura kwacho kwanokuisa hana herupu yanokupa handimaona. Sana wada kubatsirwa iwe chingofona ubude pachena hausi kuonekwa uzikama kuti ndiwani yakufona vanhu ndatine inewe toda kungonzwa nyaya yacho chete then kana gogo vakati uyo ngauye ndimubatsire wobatsigwa zvako zvinodiwo zvonaka wararamawo normal life zviri kuita namo chete, right. Saka vanoda kufona vaya nhamba yedu yekufona hanzi we can send a data please put a number. Musenderani data
munosenderana musikana mwana uya yadhata amene zita manje namba dzake dziri mufoni yatiri kushandisa panapa namba dzake dziri mufoni yatiri kushandisa panapa anomaona saka right vaya vekufona vaya please yakwana nguva chifona yenyu takumirirai chitanga yenyu kufona antika tichinzwisisa kuti njuzu zvinofamba seanzi namba ioneki namba manje iyo iyi kai namba iyi iri mufoni miraitoro kuti mufoni yaipo ndipini miraitoni Alright. Nditsvage namba idzi tinoda kutsvaga namba. Alright. Namba ish ndakuinyora pasasa kune vasina namba 071 ish yabva yabuda iyi namba iyi ndapina namba ndapina guys namba ndapina anditika namba ndapina right saka chifonai learn more handizvidi learn more I don't like it ndinyare ndikunyarewo please respect me and I will respect you I am not Mary Dongo because nyaya dzandiri kunzwa dzaiandawo takastaira handitozivi kuti takabva kupi and I don't want to hear about it kauda tikona call me that anditika inini ndiriwo kwamwari don't tell me about the name that I don't know. My name is Melly. That's my name. My name is Melly, not Meridongo. I don't know that name. Right? You can go back and tell Munakata or Asero Rokuti is not me. That's not Istarango Repachitupa. Please. Right. Saka guys, if for 19th way, 10 for 19th way, for 19th way, for 19th, please. Is your number da pina, Varuda phone. Varuda yopo norota because the moment yanichaunza mbuya vapano hamuchawani anza takuiona sisimeli namba ndapina the moment yanichaunza sekuru mbuya vaya pano hamusisina kodzero hamuchakwanisi kufona pandichaunza mbuya vaya pano hamuchakwanisi kufona hamuchakwanisi kutaura nyaya dzenyu handika dzenjuzu idzi hanzi there is homes under the water yes kutaura kwanga achita musikana yati zviripo handika namba ndaisa handitika muchemberesoko mofona here munadzo here njuzu kana munadzo please tifonereiwo handitika motifonerawo handika tinzwewo yenyu nyaya kuti yakamira sei hanzi pane juzu yabaya like button apo handisi kuziva kuti yabaya like button papi right saka please right kochichaitika afona kakata alright okay alright vari kufona saka regai vafonere back I think ndo zvinoitika vatofona vari two you ask me to okay right alright regai timufonere back ushu itu vatofona apa saka regai tivafonere back tinzwe regai tichimbodzimawo ite futi davirewo vanhu vacho vatanga kola hello muri sei kola ndiri right zviri sei hello tikukunzwa tikukunzwa kola zviri sei kola hello yes tikukunzwa ndoda kubvunzawo ka inini nyaya yangu yakamira so ndichiri I think I was 21 okay mokundinzivisa okay ndaita problem yekuti ndairota ndichitaura nenjuzu sometimes ine manoksi sometimes ikadzi ndichitaura nyaya so what happened is I approached my parents about it then ndobva taenda kunopiwa help nemuwai zvetiwo mupostori
but chakazondinetsa ndabva kutonobatsirwa ikoko. I got married, but iye aiti hanzi haufani kuita mhombo, unofanira kukumbira and what. But after that manje ndaingoita miscarriage. So up until ndakatozosvika pakudivorce. Up until now, handinausinge ndamboita, and I've tried again. By the way, kana mukona mumwe munhu achifona regai kufona please. Pane mumwe munhu anenge ari paline. Hesh. Imbomire mukona tichi pane mumwe munhu paraini vedu ngatiregei umwe munhu apedze nyaya yake muzofonawo. Handiti kola yellow kola vadona nyaya isati yapera. Asi vanhu chiko nai. Mukaonawo pane mumwe tiri pa live tose. Ukanzwa kuti pari kutaurwa takateerera chimborega munhu aripo adonhe iwo ozofona. Honai madonhe dzakola. Kwakutomutsvaka manje apa mawanda manje masenda messages ndofunga kuti ndikusenderei back. Anditika mawanda mira tuone zvacho atove umo. Okay, takumudropa usho. Achadaire phone hameno zvaitika yadisturbiwa ka. Zvinotodi. Right. Kola ngachifona ya ari papi. All right. Uyatove mumwe ini kola waya ndichatomuona vawanda vanhu vacho. Yes, kola ndeipi yako, you are now live. Sorry yako, papa ni mama wangu achitofona but ndatongo kufonera because waisa ndaona message yako. Wadaiti ndanga ndichida kutaurawo maziviro andinoita njuzu ka. Maziviro kana wakasangana nazvo? Ya ndakambosangana nazvo but first ndoda kukomenta pamusikana ataura zvemission. All right. Hello. Hey. Ya ndoda kukomenta pamusikana ataura zvemission. Maziviro andinozviita njuzu chaiyo haina mission yekudestroya. Okay. Mazona. All right. Ya haina mission yekudestroya. Ini ndakambosangana nazvo pakuti ndaitanga ndichirota kurota juzu. Ndichirota dzimwe nguva ichindidedza ndoenda pasi pemvura yondirova nemuswe wayo, but I didn't understand. By that time I was 15 years. Okay. Then I go to my rural area. Ndasvika ikoko ndaona mvura ichiita champupuri ichisumuka mudenga, but hapana izviona ndini ndega ndaikwanisa kuzviona panguva iyoyo. Ndazviona panguva iyoyo ndaiti ndakaudzawo vamwe kuti honai zviri kuitika pamvura, hapana aikwanisa kuzviona, but hapana kubuda chinhu chekuti ndakanyatsokuona physically kuti njuziyo kuiona live ndaiiona kumvura kumhepo yangu inini yandinonzi ndinayo yandinonzi ndinozviona ndega. Yeah, I was married before. All right. Ndaenda kandudzwa kuti haide murume, ndigare nemurume. Yeah, end of which handina kugara mukati meimba, ndikangoita mwana ndichibva ndauda. Handimaona. Okay. Then pari zvino inoita zvezvo kuti iri pamari, inoita kuti indipe mari. Zveshuwa ndinokwanisa kubata mari yakawanda panguva iyoyo, ndinokwanisa kubata mari yakawanda, but the moment yandinokanganwa kunoimigiriki inobva yandifuratira.
then ndakafamba Mira, what is the moment yaunokanga makunoita sei? Kola. Kola. What is the moment yaunokanga nakunoita sei? Kunoipira. Munhu anenju. Taura ako. The moment yandinoti kana une njuzu antika une zvinhu zvaunofanira kuita, like unofanira kutenga mawaini, waenda kumvura uchinoipira, even masweets, mabiscuits uchipa vana. Njuzu chaiyo inopa manzwa, inopa. Saka the time yandinokanganwa inini kuita zvinhu zviya inobva yandifuratira, mari yese inongodisappear, like hapana chiri kuitika, handimaona. So the moment yandinoenda back kunoti ndounganidza vanhu vangu, toenda nedoro redu kumvura mawaini aya, kana toenda nemawaini edu todira mumvura chichi, unotoona zvinhu zvichikufambira zvakanaka. Saka urikuti pakunzi misheni pane right, taura ako. Saka pakunzi mission, I disagree with that, because inini yangu handione live, handione live kuti ndakutoenda live kunoona njuzu, ndinoiona pasi pemvura kuhope ndakarara. Then vamwewo saka alright, mira Kola, kana uchiiona kumhepo yowa yakarara inongouya just nje kungoiona kungoti iyo mhepo kana tinenge ichitaura kana tinenge ichita sei kwauri? Unototaura kuenda pasi kutonocerebrate. Let's say ndakarara anti like munhu akangozvirarira, ini ndo vandaita kurota, like kutorota ndichimuka ndotoberekana ndatovako ikoko, kutoti ndakarara asi ndarota ndichifamba, ndotoenda pane mvura, ndotange ndatorwa nemhepo tatoo pasi. Saka memchinda kumvura yekupi iyoyo? Mvura yekupi? Unotoziva here kuti kuri kudhamu kwaunoenda? Unoziva here dhamu racho raunoenda kana kuti unongokarikara hauzivi unongoenda kumvura chete? Pamwe pacho ndinotoziva, ini nawo ndogara kuSouth Africa nti. Pamwe pacho ndinotozva kuti taenda kudhemu rakati, pamwe pacho taenda kudhemu rakati. Lese ndiri kuZimbabwe ndinoziva kuti kana kuri kuna Ramkuvisi taenda kuri kuRamkuvisi ndopatinenge tichiti, handimaona. Okay, saka wozodzoswa iwewo wodzokera pakuvata, handi paunomuka makuseni wotomuka utori zvitori normal? Okay. Okay. Ko papa panonzi hanzi vanhu vane njuzu. Ko panonzi vanhu vane njuzu vanorapa. Iwe unorapa here? Inini ndakaudzwa kuti ndinokwanisa kurapa. But inini wacho ndinozvinetera. Ndakatomboudzwa kunzi ndinoita zvezvo kuti ndogona kungotaura chinhu like now. Munhu akangoya nongoti iwewe so the next thing zvinogona kuitika. Saka nekuzofambawo matinenge taenda ndogona kutoudzwa but ndinozvinetera, simba racho handii. Okay. Saka hauna tarisiro yekuti uzorapa vanhu zvachose uzobatsira umwe vanhu sezvo une njuzu yacho? Hauna tarisiro? Ndinoona kuita hangu tarisiro, but inini miri wangu unozvinetera. Yangu unoda miri wangu unozvinetera. Alright. Saka panyaya yekunzi hanzi hauroorwi apa, handitika injuzu inenge ine chikadzi kana chechirume inenge chiti inoita uti hauroorwi iwe? Kuroorwa unokwanisa kuroorwa, but pane zvinofanira kuitwa. Unofanira kunokumbirirwa kumvura kuti tauyawo nemwana atokumbira kuti agare mumba, but wakasaita izvozvo murume chaiye anogona kutotanga kutokuurira zvekuti unogona kutama mumba imomo, kana kuti iwo unogona kuti ngotanga kungoti murume ndakaneta, but I think inogona iri yechirume inoita kudaro. Okay. Saka iwo hauna shuvire kuti noti uri mwana mudiki ndakatarisa profile picture yako, hauna shuvire kuti unoda kuzoroorwa? Shuviro inenge iripo. The first thing I must do what they want. Ndofana kunokumbirirwa ikoko. Kuenda pamwe tinonobika doro, tinonoita sei kumvura ikoko, ndokumbirirwa, ndokwanisa kugara mumba. Saka vabereki vako vanozviziva here izvi? Vanozviziva. Saka vari kuti kudii, havasi kuda kuti vanokumbirira kwacho?
network ndakubviswa kudaro ndokuchazoudzwa zvenhingiriki hello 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 tiri kunzwa waida kutraya mukadi patakazoudzwa zvekuti pazvakazivikanwa kuti ndozviripo kuti ndine shaveri njuzu ndine njuzu handinawo waida kunobviswa then pakunobviswa papai takaenda namwe kumvura kuna mukuvisi ikoko ndokwatakaenda tida kunobviswa then tiri mumvura imomo mvura ndakuteerera nemvura madzibaba ndaperera nemvura ndopakabva paita mudhuru kudivi remvura ndiye akabva auya akati kuti takati aiwa shaveri riri pamwana uyu haride kubviswa rinoda kukumbira kugara mumba saka panofanira kukumbirwa kuti ritende iridzikane mwana agare mumba zvakanaka ndozvatakaudzwa okay uri kuti alright mira nditsanangurire kuvanhu akaenda kuna mukuvisi nemupostori handitika vaudzwa kuti anofanirwa kuti abviswe shaviri saka vaida kunobvisa shaviri renjuzu rainzi riri pamwana uyu vasvika kuna mukuvisi mwana uyu akanga onotorwa nemvura otonyura kumvura ndobva kwazoita mumwe munhu akakwanisa kumurescue akati aiwa mwana uyu afanirwa kuti abviswe shaviri anofanirwa kuti akumbirirwe shaviri racho iroro kuti akwanise kugara mumba saka ndirini pawakaudzwa kuti unofanirwa kukumbirirwa apo 2017 ko iko zvino taamuna 2019 kamai nababa vasati varega kuvakumbirira mwana vanoda tozorogwa rini nemanakiro akaitai inini hanguti ndisati ndakuda ndisati ndaredi parizvi because zvandingu I still enjoy to be single now asi kunyengwa notonyengwa zvako zvitori normal ndinogona kunyengwa ka mukomana uzongonyarara ungoti zi and then panotozokera bheki unonzi that problem ndototi mukomana maybe togona kutodanana zvekutopilana kutoti so zvatopa tongoita nguva zvinobva zvangonyarara mukomana nogona ngondibloka totongosiyana zvakadaro ya saka hauoni kuti manje zvoda kuti kana paunenge waenda kunhingikiri kuzimbabwe uzvifambire unokumbirigwa uwanewo kugara mumba macho kana wakuda kana ndakuda hangu ndokwanisa kuzviita kudaro because ndo zvayakarequesta kuti inoda kukumbirirwa ende inoda kugara ichipiwa ndinofanira kugara neplate inenge ine rice nemabiscuits nemasweets inofanira kugara ndichigeza neraisi kana ari masweets ndichipa vana because njuzi inopa nemabiscuits ayaya kana zvapera ndopota ndichiwedzera saka izvo zvindo zvakutoita uri kutogara nemabiscuits aya nemasweets aya uchipa vana ndotogara nawo newaini iwe uchitomwa waini yacho kana chaumwe ndinonwa pandinonwa imwe ndinonwa imwe ndinodira mumvura kana yapera ndotoona ndatenga imwe mabiscuits akapera ndotoona ndatenga mamwe malusi ndoisa imomo munenge mune rice nemacoins esilver and you are comfortable nelife iyoyi yeah it's like a normal life it's a normal life it's a normal life apana vari kufonawo veliwe okay saka panotorarawo nemurume paipayo panonge uchitodana nemurume uchorara naye unenge zvezvichitonakidza panotorara nemurume chaiye zvinenge zvichitori normal paunorara nemurume zvinenge zvichitori normal kutonakirwa chaiko zvinenge zvichitori normal it's only kuti zvinoitika munguva yeusiku haisi nyaya kuti ndinorota everyday handiroti everyday ndine nguva dzandinorota okay alright jo thank you very much kola rega tidavira vari kunetsa nekufona tinzwe nyaya yava dona hako alright dona hako tivanzwa obva vadonha ndisati ndavaningirira mainzwa ka uye ndo nyaya yakewo kola uyu ndo nyaya yake yaanayo handiti maona ari kutaurawo nyaya yekuti iye njuzu dzake anorota kana arota anofanira kugara neplate inenge nemabiscuits nemaswitsi nekupa neraisi
mbishi achipota achipa vana kudai imwe rati achimwa here amheno achita sei and she will never lack. Tigatidaira havatinzwe. Hello kola, hello kola, hello kola, hello vadona avade vambomira kufona ava. Hello ndingambotanga kufona. Alright vana vangachikudisturb. So ndakandiexplaina ndititi sesimelika inini handinambobvira ndanatsopinda mazviri pandakangoenda unobatsirwa nemunhu after miscarriages ndakadivorce. Wapedza kubatsirwa wakabva wadivhosa? Ndapedza kubatsirwa ndakadivorce ndabva unobatsirwa kuZimbabwe. Alright. I went back to SA, then I came back because my husband was staying in SA. I had 3 miscarriages. Ndobva ndadzoka kuno kuZimbabwe. But pandakadzoka kuno kuZimbabwe ndatodivorca nemunhu. I started staying at my parents' house. Pandatanga kugara nemaparents kudaro ndakamuudza ndikati zvinhu zviya hazvina kuzopera. Baba vakati avakangoverengera kuti ndichakubatsira but patakatoenda kurwizi vakati nditenge machira vakati nditenge raisi zvataurwa nakola abva kutaura kuti neraisi nemaswiti tikaita everything tikaenda kurwizi ndikapinda pakati pemvura ndikabuda. But right now female in I don't know kuti zvinodiwa zvii kuti ndiite because ndatambura I'm stressed. Okay. Ndinobvunza kuti zvinokwanisa kubviswa here. Alright. Kana zviri zvokozi pain yekushaya mwana yakango. Shame. Bede imbomirei kufona vamwe imbomirei kufona tina kona tine munhu watinaye bede uya kutochema apa imbomirei kufona. Shame. Uyu kola anga achifona pari kuti iye ari kutozama kubatsirwa guys zviri kunetsa pain anenge akura pain yekushaya mwana zviri kutonetsa. Naiwe ndikai ndikonekte muri kunzwa here imi zvakanaka kuti ndikonekte pachibluetooth? Muri kunzwa? Kana ndisa pachibluetooth kuti munyatso kunzwa? Muri kunzwa here kana ndonyatso konekta pachibluetooth chihombe ichi kuti kuti volume ya kana vari kufona director vamunyatsonzwa? Iwe uyakona konekta apa iwe? I think kuti munyatsonzwa. Kola anga kuchema. Kola, you can call again. Tipetse nyaya yako. Mira yagadzira chingirikira. Isa connect up. Up. Disconnect. Disconnect. Kukana pacha kona munhu. You want to connect in here? Azvidi. Sakarega. Bye. Alright. Saka yazviti kuti zvikonete to my device because imwe phone yakamirira kuti izofonwa nagogo vaya saka zviti. Right. Hanzi tiri kunzwa zvakanaka. Alright, no problem. Saka caller, you can call again. Vari kudisturbwa nevanhu vari kuramba vachifona and saka ndichanzwisisi manje. Alright, we've got another caller here. Let me try and call her back. Tinzwe. Hello? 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 Hello, caller? Hello? Caller, hello? Hello? Yes. Hello? Yes, tikukunzwa. Alright, makadini. Tiripo makadi yenyu kola? Tiripo. Ndotaura wangu nenyaya yenjuzu yandanzwa muchitaura apa. Taura yenyu. Ini nejuzu nditori nayo. Okay. Juzu ine ndakaita zvekuroteswa kuhope. Mvura
ndichitopfekedzwa nenecklace yegold ndikaudzwa machira ekutenga ndikakuudzwa nemunhukadzi ainipfekedza kumvura kuti njuzu iyoyi ndoichakutungamira muupenyu hwako hwese. Hakuna munhu achakwanisa kana kukuwadza kushinha nechinhu chinonzi kuroya unoradzwa kuhope. Ende zveshuwanya mukaroita chinhu chakaipa ndinorota zvinhu zvinoitika. Ndinorota ndichiprofita vanhu. Ndakaenda kumvura ndikatombonobatsirwa ndikana nemawaini zvandiwe nemawaini maswisi mabhisiketi. Ndikatenga zvese ndikaenda nazvo kumvura. Machira angu iwayo. Asi usiku ndinotorota chinhu chandisingakwanisi kuita ndechoti ndikadanana nemunhu njuzu yangu inosema. Ndasina nemunhu akangondichita chete ndozviona kuhope nendozvibata ndega. Ndinotoita zvokuramba ndega varume asi handirambwe nemurume. Alright. So yenyu njuzu imimi haina basa nekuti muroorwe but inokutaridzai manje zvamunoitirwa nevanhu ava. So even makatopiwa machira acho makatotengerwa machira acho. Ndinaro regold nerewaini. Saka jira regold newhite ramunenge munaro iri munongogara naro richingori mumba kana kuti pane pamunombomonera kana kuripfeka? Nditori naro mbosuro kana kutorotesa ndirari ndakarisunga ndotosa. Munogona kurara makarisunga? Manje kana muine murume mukarara makasunga jira rewhite anenge achiti makasungei imi chifunga kupfeka nightdress kana kuata muri musho? Ndinotosangana nevanhu ndodanana wandozvinzwisisa zvokuti wese ndinotovatsanangirwa tozvinzwisisa izvozvo. Kuti njuzu yangu inoraura ega varume vanotonzwisisa nezvenjuzu iyoyo. Handisati ndambosangana nemunhu anoita problem nazvo. Saka imimi yenyu njuzu inotokuprovida hamuleki chinhu? Yenyu yakanaka. Munotori nevana? Ndine vana ndakamboroorwa zvangu ndine vana 2. Asi apa seta papa hangu ndakatonzi ndofana kubatsirwa ndinzi ndofana kupota ndichitobatsira vanhu bosi ndorota ndichiprofita vanhu. Ndinorota zvinhu zvinoitika. Kuprofita here kana kuti kushopera vanhu? Ndikoko kwacho ikoko ndichitsanangudzo ndichipa vanhu tsanangudzo dzezveupenyu hwavo. Because remember mainini tine 2 kune vanoita zvechivanhu vanoshopera kwete maprofita ezvechechi anoita zvekuprofita. Vadona kola vari kudisturba nevanhu vari kufona apa. Alright, pane vamari kusenda pameseji anzi call me. Hello kola. Hello. Phone yangu yadapera airtime. Alright. Ndafunga ndimafana neWhatsApp calling. Ine takatozvarwa titori matwins titori nadzo izvi izvozvo. Saka zvakatangira kufamily ndezvekufamily kwenyu. Tangozvarwawo zvakangodaro. That's nice. And then mutwini wenyu yantori mumba? Atori nemurume murume wacho vanotoenda vese kumvura kwacho ikoko nemawaini andanototenga zvese vachienda vese. Saka kana muchienda kumvura imi munoenda kumvura munogara kuZimbabwe? Aiwa mugare kuZimbabwe. Inini izvozvo handisi kuZimbabwe. Panoenda kumvura kuZimbabwe ndotoenda kumvura zvakafanana nekunzvimbo inonzi Hotomupaki kana kuchidziva pane kumvura kunoenda vanhu vanenge vane nzvimbo. Ndomwe kwandaimboenda nekudomboshara. So kana muri kuno kumukasaenda zvina hamu? Kuno kundikutodiwa bosi ndine hope dzandakatotumirwa nezuro dzandakatofonwa nevamwe madzimai ndopanotoenda kuCape Town bosi ndakatorotirwa zitorwa nenjuzi iyoyo. Kana ndisina kunge ndaitendedzwa kuti pote chiratidza chibatsira vanhu. Kana ndikufanira kutoita rwendo rwekuenda kuCape Town. Kana paDurban padhuze apa? Munopa maswitsi enyu nemabhisikitsi? Newaini dzangu ndichinogadzirwa ndokumvura ikoko kuchinoipembedza. Asi pamunopa mabhisikitsi aya nemawaini munozviita usiku vanhu vasingaoni? Hatizviite usiku nyange kumvura kwacho toenda kwakachena kunze kwokunge njuzu kana yakuudza kuti ndikuda dzina kana yakuti ndoda dzina ndopakunoitwa fishi vanhu vari kudhina vari kumvura ikoko. Asi njuzu unotoenda kwakatochena vanhu varipo. Even maswitsi mabhisiketi unongosvikokanira vanhu vachinonga vachidya ndo inobva yafara bosi njuzu inoda kuisa. Mabhisikitsi hauisi mumvura unopa vanhu? Zvimwe unokanda mumvura asi zvimwe vamwe vanenge varipo pamvura ipapo vakangonhonga zvauri kukanda izvo kuti njuzu inobva yatofarawo. Saka vai vanenge vanonhonga vachidya vai hazvina effect here? Aiwa hazvina. Even makoini iwaya unoisa kana mupureti momochikuitira kuzvitaurira nawo wakasaraisi nemabhisiketi nemaswitsi makoini iwaya unota vaiva vanenge vachikumbira mari vanenge vachitobatsirwa kuda rubatsiro. Kufamba munhu kaona munhu anenge achifunawo mari uchimubatsira uchimupa nemakoini iwaya. Pane mvurawo uchingoti pamusoro wekumvura uchikandawo makoini akumvura ikoko.
Saka muri kureva kuti mamwe makoini atinoona akakandwa kuna naZimbabwe murodhi aya kudhara taiona makoini kanenge ari pamharadzano dzenzira kana pai anenge achitore njusu kaya. Ndisingazozive bose ndovazokanda mvura kana kupa munhu anenge achikumbira zvakafanana nokuti ukasvika pabhodhi akaiva nevanhu vanotofamba kutokumbira mari ungotora makoini ako umupa hazivi makoini angu noganda kubudisa ndovabatsira ndovapo mari iya. Okay, wow, alright, ingagutidza hakuperi. Wow, ingatatodzidza saka haina yenyu iri boy, haina kana problem, haina kana basa, haina kana anything change, haina inoda kungoti change ite munofanira kungoti kana yangu instructor kuti chingoenda unopa vanhu maswitsi rice inenge yakabikwa here kana tinenge iri mbishi. Rice rinenge tinobika nodare white siri parboiled ngori rice white plain white rice white ndofanira kugara ndine plate yangu ndofanira kudyira plate white. Okay. Maswitsi nemabhisketi nerice nemakoini waini paplate white. Okay. Saka ndichitokumbirirawo ndichitaura kumvura chikumbirawo kumvura zvadini kuda zvese ndichitaurira ndakapfugama neplate yangu yenike nemaswitsi nayo. Wow. Nemabhisketi waini. Okay. Saka ndozosvipa hangu vana kana vanhu vanendinawo kana kungokanda kumvura ndikaenda kumvura makoini anoshanda mvura kana maswitsi mabhisketi onasvitse pandakaenda kuhotomupaka vanhu vazhinji vanga vatori kuenda kuchechi uya vachinyika na mvura vaitonongowo mabhisketi nemaswitsi. Hanzi pane time yamunombochinja here kuita njusu dzacho imimi? Achinji asi ndikasangana nemunhu ane chivanhu chanazvo andikafanzoona kuti kuno nenjusu bose anongoti manzi yakuenda atidzo kuti nenjusu. Makambosangana nemunhu akatokuudzai kuti hamuna kumira mushe mune njusu? Ndakambosangana nemunhu nyanga ane chivanhu asi akatonduudzawo izvo zvacho. Guys, I've got 38 calls. 38 calls dzanhu ari kuzama kufona. 38 calls. Handiti. So guys, mirai mukabhaza ndichakufonerai back inini. Muna nenga abhaza ndokufonerai back. 38 wamari kuti SIS MELLY please ndine nyaya call me. Ndikuona ma message enyu. I'll call you. Kana munhu aripo ngati respect munhu aripo atanga apedza nyaya yake first. Then tozokufonerawo back. Right. Matimba akasangana nemunhu akakuti ichi akatongoduudza kuti une njusu nezvinhu zviri pauri bose ndatozviona bose une njusu iri pauri njusu yako indeniusiye machiki ndoazosangana nemunhu ane chauri kuvhima murume anosangana anovhima anotsvaga mari munhu ane mari so ndosangana nevanhu sevanhu vari kumusoro vane mari ka ndo vanhu andovanosangana navo. Asi kusiyana kupesana kwatinoita ndokuti kana azondichita kangodana nemumwe munhu chete ndinotozviroteswa kuupe ndozosanganisana nazvo ndokana tongomusema ndakutosiya. Okay. Ya, yenyu iri smart. Ayo, yenyu iri smart. Mune makore mangani? Ndine 36. 36. Okay, asipa kuti muchisetla inya musati mafunga kusetla. Ndisati. Ndakadara hangu ndirizaita sindine wandofambidzana naye zvangu. Oh. Aiwa zvakanaka. Thank you very much kola kadzidza tiri kudzidza ende muri kuto educate because taitofunga kuti hakuna zvinhu zvakadaro hangu seni for one ini personally taura kuconfessa chaiko ndaiti hakuna zvinhu zvakadaro zvinodzidzisa. Ini ndakatomborota tiri kumvura ikoko njuzu yakatoyanga atori murungu akari vhudzi rakareba zvezve akatondiudza akandibvunza zita remumwe munhu handikwanisa kutaura zita rake munhu ari mugavhmendi akandibvunza zita remunhu iye pane munhu anga atokusitisa mune zvanga amisira pamota akandibvunza zita remunhu iye ndikamuudza ndikatoti munhu iyeye ari kumba kwake zvikanzi muudze kuti pane munhu amisira zvimwe zvinhu pamota yake kuti aita chii. Mukatonomuudza kuti ndimuudze kudara katoti ndine munhu atonditsipa atondiudza mota ndatosiya kuti arakona kuti mota yangu ndatoisiya mutauni asipasofamba naye pane munhu atondiudzawo futi izvozvo ndikaona kuti mota pane zvakaiva. Aish, nga zvakaoma. Saka izvozvi pate tichitaura kudai sonjusa igona kutokudzai kuti inini iri kuonei? Izvozvi zvaiwa ndoradzwa kupi achinji ndowanzozviona kupi. Alright. Okay. Mumwe musango kana ndakarohwa ndishurukurume ndakaita zvokufunga kune mhepo kungoita mhepo panze ndaigara kudhovhetiyo sanoziva kune maziniti akawanda vakungota mhepo ndichitofunga ndakatogara ndikati mhepo iyi kana muti une nyoka ikadonhera mumba nyoka yakana yangodonhera mumba ndakatasera saka ndakava ndangozvitya kuti zvinhu zvandokufunga zviri kuitika zvinhu zvandorota zvinongoitika saka ndakatozongoudzwawo kwandobatsirwa kusonzi unofanira kutoti ubatsirwe kuti ubatsire vanhu ende uchabatsira vanhu nemvura yemunhanga ubate kana mushoro. Okay, wow. That's great. Thank you very much Kola Maiti yini kudzidzisa vedu we. And I'm seeing so many comments ari kubvumirana nemi panapa. Anditika Maita basa maridzidzisa chokwadi ndo noya pakasiyana siyana anditi? Zveshuwa.
regai tinzwawo vamwe kuti dzavo dzakamira sei. Alright, thank you very much. Right, ndikola vari kuti ivo yavo inovarotesa. Right, mire tione vanhu ngasenda mameseji pane ati fonai hangu ndinotori nenyaya izvozvi. I really have something to talk. Dei vambomira ndada mutanga ava vati varikuda kuidhishi ndipewo mukana. Mai ndodii regai nditange ndaanswer va first. Kola, hello. Hello Kola. Muri right here Kola. ndiri right zangu muri sei? Tiripo. Indine yangu njuzu. Alright. Unfortunately, can't tell that so. Inde vana vanjisiza wasikana. Tisitoka tisina. Panyaya dzenjuzu dzinosiyana-siyana. Kune njuzu dzirikutaura nevanhu vakawanda dzemabisiketi nemawaini chichi. Idzodzo njuzu idzodzo hadzisi njuzu dzechinyakare chedu isusu. Njuzu ndikazije hadzisi injuzu dzevarungu ndedzinoda machikana chimwe zvinonaka zvemabisiketi nechii. Njuzu zvacho dzenge dzinosiyana. Isusu vanhu vatema isusu tine njuzu dzedu dzechivanhu chedu dzisingadewo izvi zvinonhuhwira, dzisingadewo zvinhu zvakaita semawaini waya yatsaurwa nemabisiketi nechii but dziri njuzu. Okay. Idzi dzinjuzu dzevamwe dzavari kutaura dzevanhu vanenge vakafa kunze kwenyika uko, madota ayodiwa mumvura ndomwe inenge yakudzingirira yopfeka pane vanhu. Kana yapfeka pane vanhu, vanhu vakuona kunge vane njuzu ndodzedzimwe dzemawaini nemaevarest. Isusu dzedu njuzu isusu handisi kuti yangu yakanaka kaunti yangu yakashata kaunti yemunhu akutaura kuti yake inoda waini yakashata kana kuti hanziwedzerai volume pafoni yenyu mbichana nevanhu. Ndikuti yakuspecifya kuti njuzu dziri pasi. Yangu haidi waini haidi chichi but ndikataura hangu tinode but haidi waini haidi. Asi mukatitaurazve vanhu vanobatsirikana. Pamwe munhu anenge ane njuzu anenge achitori naye asingazivi. Pamwe ndichingoona everyday ndinongofarira kudya mheno zvandee ndichifarira kudya, pamwe itori njuzu. Zvino mukandibatsirawo nditoziva kuti iyo ndo njuzu. Muri kureva kuti imimi actually dzinjuzu dzimwe hadzisedzei senyu, haidi zvinhu zvechivanhu, mabhisikitsi nemaraisi, inoda zvinhu zvechivanhu kunge matohwe, chakata, inonzi munga, zvinhu zvakadaro daro izvi. Saka munoidzita se imi kana mapuwa munga nachakata kana chimunoita se munodya kana kuti munonopawo vamwe? Mutinobikira family yenyu imimi then ndokupira kwamunoita mubva madya. Family yedu isusu dzine nevanhu vakawanda. I remember tikamboenda kunyadzime ukoko vanhu vatopinda murapai kubva Koladona. I don't know what happened. Ari kudisturbiwa makoza ari kuwanda. Regai tipe vati kwai ndodawo mukana. Pane vaya vati kwai please ndikudawo mukana, regai tivafonere beki. Let's hope vanodavira ava ndofunga injuzu yekuZimbabwe. Regai tinzwe. Hello? Yes Kola, ndepi yako wanguri wachema yero kati ndipewo mukana ndoda kutaura ini. Aiwa ndachema ndadini SIS Ndiri right mufana wangu uri sei? Ndikundinzwa. Ndiri kukunzwa zvakanakisa uri sei? Ndiri right. Saka iwe njuzu sei? Ini nditori manjuzu akazonga. Ora, utori nemanjuzu kana kuti uri njuzu? Nditori naro remanjuzu iri. Une shavi renjuzu? Zvakatanga nditi. Alright. Endelea mbele. Hello? Tukunzwa taurako. Taina mata chechi yepostori. Saka taita zviya zvinoita kumaposto zvekuti munozokunge makushandirwa makawanda. Kwaya kana maprofita akawanda. Saka pane profita akangoti mwana uyu ndaona ane shavi rakanaka. Haana zvaakataura zvakaendera mberi.
ndobva ndagara. Saka ndeti ndiri mudiki ndaigona kurota ndiine nhumbu ende hope dzodzo dzairamba dzichingouya ndichikura ndisanda kutomboziva kana kusangana nevarume alright ndichinota ndiine nhumbu. Saka ndaingozviignora. Ndatokura izvezvi ndobva ndakufambawo ndichiita zvekushandirwa zvekuita sei. Ndobva ndakatosangana neumwe anoshandira nta zvechivanhu oita futi zvepostori. Achibva ati amai munishandire nyore njuzu munofanira kubatsirwa munofanira kutenga machira. Ndibva ndatenga machira angu regold. Ndatatenga mabhisiketi munoziva kuti mirai ndimbokonefesa chimwe chinhu wani. Munoziva kuti pandaiona vanhu vana vachiisa machira egold ndaiti vanhu vada kuti jairira ava vanozviti vane mashava jira regold isazvichete jaira kwaya red neblack nered newhite. Saka tichiona gold ikaenda nekuti vanhu vanoda kuti jairira ava chii chauda kutitira kuda kutitira feki dzakadai ishiwa pafacebook apa kandi gold inenge ichisimboliza mari 9 aiwa kana. Saka maigona musati maenda kumvura mabhisiketi maswitsi anovhurwa ungaiwa vanhu chero vari kudarika kuroti chero vanenge vari kuvanhurura votyira wodirwa waini yodirwa mvura. Alright. Agana ndagara before ndagadzira shaviri waingoti wangobuda mumba pamba papazwa zvinhu zvabiwa kodonedza inobiwa because inenge iri hauswi gamuchira network yenyu kuda ichikata mati musati magamuchira shavi renyu iri mati musati magamuchira shavi maita mamisfortunes ekuti maigona kungowana mba mabiwa. ndikangoti ndikanimbotenge zviya zvogona kubiwa kana tongobirwa mari mutaundi kana kubirwa kana kuti unongodzokera kumashure. But kaungira saka waigaiwojirara iyo inodawo kupfekedzwa saka unoitengerawo rako inini rangu yangu ndakai tengera rewa watenga rauda waina redziroro any color wotenga raisi mobika saka raisi rinenge rasara horenyu munobika raisi uda nefishi dzako motenga fishi mobika zvinyekwa mudhishi pamunokumbirira mosvigina mvura imwe haibikwe ndoyamunonokandawo pai mumvura. Okay. Mvura mokanda kana makoko masweets mabhiskets because inoda zvinonana. Saka imi mamutoshayiwiso kola ndakandaimuchira ndoka ndakachana saka mutoleki so munotogara mukangoita izvozvo munotogara mutori bho pachikwama chenyu akadza ipapo ndopandakachitanga kurota manje. Saka ndapedza ipapo ndopandakatanga kurota 3 weeks ago ndakarota munhu wandi chanda naye ndakatadza zvekuti network yenyu iri kubreka kola network yenyu iri kuita ichikata ichibreka network yenyu iri kuita ichibreka zvokuti pamwe pacho hatisitombodzwa kana network yenyu iri kuita ichibreka zvachose chose kutokata chaiko zvokuti hatisitombodzwa tozonzwa makutaura kumberi tisina kunzwa kumasure munogona kutsvaka pamwe pane network alright. Understand because vari kuZimbabwe saka network inogona kunetsa.
haisi network yako Sekai, network ya Kola. Network ya Kola haisi network yako yo. Yeah. You have to reconnecting it. Kola. Kola, hello. Hello. Yep. Makondinzwa. Taura itinzwe. Taura itinzwe. Saka ndakanda chitaura kuti ndakabva ndarota. Mukubasa kwezvishanda naye angati airatidza kuti achirwara. Zvekutorara pasi zviya. Kumuka kwake handina kukuona. Ndatangozvinetera kuti woudza munhu kuti naye iwe ndakurota uchirwara. Wozodita. Saka Saturday. Guys, vanhu vari kufona imbomirai, muri kufona 55 one time. Mositi zati mune nyaya munochi muchataura. Ish. Zvakaoma. Vanhu vacho chirega ndikufonerei bheki mabhaza, chirega ndikufonerei bheki ini manga muchibhaza, chirega ndikufonerei bheki ini. Hai. Kola, hello. Kola, hello. Kola, network ya baba iri bedi ufute gati mbofonera babamu. Hai. Suka kabvisira iko live button naimi. Hello, Kola. Kola makadizveni. Tiripetu makadiwa. Tiripo. Imi muri njuzu here kana kuti mune njuzu? Tikukunzwa inda timi muri njuzu here kana kuti mune njuzu? Inini angomswa. Kana kuti pandinofamba ndingosvika chikonzo. Wedzerai volume atisi kungunzwai. Afamba ndinenge chingonza mai mune shave. Asi zvinondinetsa ndechekuti but ndinoita zvekumborota izvozvo chiri kuvhura kuvhura. Saka one day ndichitofamba mamai ndobva vasangana ndobva vanditarisa mamai imi mune shavire njuzu munofanira kunopira mashai enyu, asi kana muri njuzu hamukwaniko kungonotanga kupira kuti njuzu because njuzu masawira emudzimu. Munofanira kunonokumbirirwa first kumudzimu wenyu enyu mobva mozoudzwa kuti munangu here kana kuti sekuru ndovanozokutse njuzu iri pamuri. Asi ina handinambobvira ndashanda ndakaita sendinobata mari bereki, asi mari yacho inongoparara. Kango yamaproblem ausingatongozivi kuti afamba sei, ongona mari yaenda kanti yabata chino yabata sei ombofamba kana izini kuchechi cheko kuchechi ukaenda kumachechi emapasta unotoona vachitoya pauri vakakutarisei kuti amai prayers mune mashave enjuzu motiorese zvoitwa sei toita sei zvakambirirwa. But inini mukukura kwangu manje ndinorememba sekuru vangu zvakanga vane mudzimu wavo vakanga vane machira eblack nerimwe rachepakapa. Saka pavakashaya zvinhu zvakaraswa nehama dzavo, saka ndo zvinhu zviri kunzi ndo zviri kufanira kunzi zvidzoko zishaviro riri kufanira kumbirirwa pandiri nekundakafira, and then
mabhuira ari pandiri saka it's too complicated zvinhu zvinotondinetsa ende amai angu havari kunzwa nezvazvo saka hazvizvi zvotoramba zvondinetsa mulife mangu ndine mwana 1 asi ndoro ndakadanana nemunhu zvekutotengesana naye but pakuroora apa pane kuitika kaproblem kadiki datogona ngotukanira maproblem but unotozoona kutoti munhu wacho handitombomuvenga maybe tinoto become friends but handife ndakaroorwa ndongoramba chikuita maproblems iyayo. Saka idzi njuzu idzi ndio padzinondikona ini pakuti hadzidi kuti vanhu varogwe sei dzei dzichida kuti vanhu vaite seiko mungogara muchingori vanhu vari single muchingopuwa henyu. Ina ndopandisinganzwisise nekuti vanoti hanzi zvoni unokwanisa kuroorwa but zvinhu zvinokuti zvinofanira kukumbirirwa first kumudzimu wako because zvinonzi hapana munhu ane mudzimu asina njuzu paari ane njuzu asina mudzimu paari. Okay, ndamboona comment ichiti kwanzi mudzimu nenjuzu se vanhu vasiri kutaura hanzi zvinofambidzana se vanhu vasiri kutaura nezvazvo saka iwe ndiwe wakuzotaura nezvazvo manje. Hapana munhu ane njuzu asina mudzimu hapana munhu ane mudzimu asina njuzu. It's like zvekuti munhu mumusha anenge anasawira saka kana even vese vari kutaura kuti hanzi unoenda kumvura kunokumbirira haungomuka nhasi like ndakambozvitiswa izvo zvekunzi tenga machira tenga magold chain machichi mabhidzi aya utende kumvura ndakaniswa kumvura kumarondera hapana zvakangoshanda 2 minutes zvekuti maybe ndakangoona kunge life yangu yabobat ndakazoudzwa namamai zvakanzi makaita problem makanotenda masira emudzimu wenyu musina kupira mudzimu wenyu. Mudzimu wenyu ndio unofanira kunge wapirwa first kuti tauya nemwana uyu zvakati zviri kumunetsa shaviri rinobudira pane munhu unogona kubudira pauri kana unogona kubudira pane umwe munhu womumusha rotaura zvarinoti pamwana waenda ndida kushandisa mutumbi uyu pane mwana uyu enyotaura manjuzu ayo kuti ndine manjuzu anoti ezvimwe zvekuita ndaita pambozonzi zvekushango nezvekushana pamari nekuti saka manje mai vako ivo zvavasingadi kunzwa nezvazvo saka havadi kunzwa zvinhu zvekuti handisi close kutaura nezvambuya vangu vakashaya saka amai ikoko amai acho havadi kuzwa nezvazvo wakada kutaura navo vanoita kavanenge kamutama kuti enda unonamata but panekuda kuti ndakupinda vaPentecostal church ndakarwara zvekurwara zvezvi all iye vanhu chimotudza kuti enda mudzimu uri kutenderera pane ari kuda kutsipikwa here kutsipika mudzimu wako kuti uzova utenge mudzimu wako saka enda unogadzirisa zvinhu ndakati saka ini ndoenda sei ndiri ndega handikwanisa if I'm only 33 how do I do this zvinhu zvandakakura handitomboze asi ndikurememba sekuru vangu nekuti sekuru vangu pese pavaiti vakada kuita anything kana kada kuva nebusiness plan vaitikumberi rovira ndoro rinenge radikwa uchivishitira pasi sochona vichita kuvira pasi paivhu so vachitaura zvavanotaura batuza kana uri mwana mudiki sekurangu vaindifarira zvekuti ndaifamba nawo vachita he was a businessman before vafa saka izvozvo pachira aobva pakanzi akatoraswa ndakavhudza hama yangu but rubatsiro rwacho runonetsa pakufamba apo unongochifamba mumapostori unongochimbodzwa the same thing kunzi tinoda kuti uve nemunhu mukuru kunyanya amai vavo apa mai vari kuramba apa mai vari kuramba saka zvisi kukanganisa ukama hwako here namai vako banje pakuti amai vari kuramba iwewo uri kuziva zvakusangana nazvo maproblems hazvisi kukanganisa ukama hwako namai vako here zvakatombokanganisa takatomboita gore nehafu tisingataure tese and then ndabva ndazongoti ndaregera kutaura navo ndakasangana navamwe amai vandakasangana navo vakati zvinhu zvangu zvakangotenga kusandifambira zvakanzi amai vako vakarovera zamu pamuti vakakutsamwira kutaura
nawo. Alright, kola mira ndibvunze. Handitika njuzu idzi dzinenge dzichiziva kuti iwowo uri kuda kugadzisa zvinhu izvi. Asi amai vako ndo vari kuramba. Amai vako voenda kunorovera zamu pamuti kuti vakutsamwire iwowo because vari kuramba kuti mugadzise zvinhu izvi. Handitika njuzu kuti vabvume kugadzisa zvinhu izvi. Oh, amai vako she knows something. Uri kuti amai vako vane zvavanoziva ndosaka vachiramba kuti uite zvemucheka iyi. Saka iva havasi worried here amai vako kuti havasi worried here kuti hausi married. Oh, njuzu dzinotaura zvisinawo basa. Dzotaura zvinonyasira njuzu. Oh, saka muri kutotaura zvinonyasira hadzisi njuzu masahwira. Masahwira enjuzu ndo vanotaura zvinonyadzisira njuzu haitauri zvinyadzi. Kola wati njuzu haitauri zvinyadzi, chinotaura zvinyadzi masahwira. Adona, network iri kunetsa guys, network iri kunetsa. Tada kunyatsonzwisisa ipapa apa, but Kola was making a lot of sense anyway. Tachida kunzwisisa but zvinhu zvacho amene zviri kuita, right? Vari kungofona regai tifonere vamwe tinzwewo. Vakawanda mafonzi acho munhu ari kuwana ari kuita
ari kuita mafoni 100 regai tione. Let's hope kuti network inoita. I don't know. Danny Tembe, I don't know. I'm yet to ask. Caller, hello. Caller, hello. Hello. Magadi Jane. Hello. Magadi yenyu caller. Hello. Tukunzwai Magadi. Atisikundwa caller, atisikundwa. Wedzerai volume atisikundwa. Wedzerai volume atisikundwa. Sure. Hello. Taurai manje takukunzwai. Taurai takukunzwai. Okay, pana kola ambofona akataura akati njuzu idzi dziri patu. Inini personally ndakatozvinzwizira zvichitaurwa nevanhu ava. Asi inini at the end ndinongoti it comes down to munhu anokubatsira. Munhu anokupa gwara ndiye anokubatsira kuti uzive kuti zvii zviri kuitika pauri. Nekuti from my understanding njuzu idzi dzitori patu. Kune njuzu dzemamishini dziya dzichimbotaurwa dziyadziya. Kozoita njuzu chaidzo dzinonzi njuzu original. Ndofunga pana kola ataura achiti ndinorota hope ndichiona zvinhu zvinoitika ndichiita sei. Handifungi kuti munhu iyeye akambonyatsoona njuzu chaiyo muhope dzake. Asi kuti anenge achiratidzwa zvinhu achirotiswa zvinhu nekuona. Imakamboiona. Munhu ataura nyaya yekuti Mati? Imakamboiona. Inini handinamboiona. Okay. But ndine zvinhu zvandino experience. Alright. Hande atinzwei. Saka kuburikidza nekufamba, kuburikidza nekubatsirwa nematsawira anoita zvematare. Ndakazosvika pane mumwe munhu akazonditsanangurira zvinhu zvandakanzwisisa zvinova ndizvo zvandoda kutaura. Okay, tangai matsanangurira kuti mimi maionei, kuti muzofamba imi maionei. Alright, inini ndinorota zvinhu, ndinoona zvinhu. Chinhu chisati chaitika chakaipa ndinototanga ndatomborota zvinhu. Saka zvinhu izvi zvaindinetsa kuti sei ndichirota zvinhu ndotika. Ndichishaya kuti chii chiri kuitika, ndikati regai ndimbofamba. Ndafamba ndopandakasvika ndikaudzwa nemashari enjuzu aripo kuti muri kunzwa this was the first person akatanga kundibatsira. Munhu uyu akandiitisa zvinhu zvazvitori wrong altogether. Akandiitisa izvozvo zvekuendeswa kumadziva, zvekutengeswa mawaini, zvekutengeswa maevarist, zvazvichitaurwa izvi zvekutengeswa machira zvekuita sei. Asi at the end of the day chinotaura chiri muropa hachisi muchira. Ende chinotaura hachisi muwaini hachisi muevarist, chiri muropa remunhu. Handiti muri kuona. Ndafamba ndiri kuitiswa zvinhu ndichikandiswa maraisi zvese zvazvichitaurwa nevanhu vanga vachitaura ava ndakazviitiswa zvinhu zvese izvozvo. But at the end of the day hapana chakabuda, maproblems angu airamba achitowedzera. Ndakazosvika pane munhu anoziva zvaanoita. Ndobva anditsanangurira nditi njuzu idzi dziri pa2. Pane njuzu chaidzo zvisikwa zvakatosikwa naMwari. Hakuna akambozviona. Network. Vari kuZimbabwe. Mweya unenge uri pauri wenjuzu idzodzo. Asi njuzu idzi type ye. Hello? Tirikunzwai. Hello, muri kundinzwa? Tirikunzwa. Hello, muri kundinzwa? Tirikunzwa. Hello? Tirikunzwa. Hello? Hello, tirikunzwa. Hello? Hello? Tirikunzwa.
kana toda kusvika pane chimwe zvidzidzo network yotiza saka idzo njuzu dzacho hadziri dzidzidzewo here raimi hasi tikuda kudzidzawo nezvenjuzu dzacho zvino kana dzakativharira tichida kunzwa tozodzidza sei zvinhu zvacho right gogo hello hello ndava futi vari kudonha chiko inetwork yangu here chii chiri kuitika naindio nemeseji wasendwa okay hanzi ndinotaura zvamai vasiri kuda kundibatsira alright anga achida kufona zvakare right makozi acho awandisa miraitoni timbofonera kola hello kola hello guys toita senyaya yelive kai inotongoda munhu akaedwa apo ndo the best way because manhingikirika hello kola madzoka tiri kukunzwai tiri kunzwa tiri kunzwa tiri kunzwa kola tiri kunzwa tiri kukunzwai tiri kukunzwai regai tivadonedze tise vamwe right hello kola makadiyenyi tiripo muri njuzu here kana makaionawo njuzu ndinakuiona ndichitaura zvekunyika alright asi ndangodzizisawo zvandosiya okay vanhu pavari kurasika vari kuita zvemadhina vanoendeswa kumvura kazhinji njuzu chaiyo haiuye pasina mudzimu okay saka vanhu vari kurasika vari kumhanyiswa vari kuitiswa mashortcut vachimhanya kunoita madhina nekunotenga machira vachipembedza dzinonzi mbereka ndo ino mweya yetsvina yekuti njuzu yaino yakaberekana nemweya wechihure inoya netumwe tunhu twaikaipaipa twainenge yakatakurana nato saka chinhu chinotanga kugadziriswa idzinza rako usati watambira chinonzi manjuzu paunoita zvedzinza paya unobva wanogadzirwa zvinhu zvese mudzimu woturuka wotaura zvarinoda dzimu wotaura kuti ndakauya nemasahwira achabata basa rekuti nerekuti nerekuti ndopa rinozotaura rekukudza iwo kuhope dzako kuti panodiwa zvakati machira aya huudzwe nemunhu kunze danotenga jira regodhi kana kutenga rakati nekuti kunotori nenjuzu dzinotoka polycotton dzisingapfeke machira anopenya kola hold on imbomirai information yose iyi munoizivirepi panewo zviriyowo pandiriwo saka ini ndo zvatinoda kuti tihweka izvozvo kola kuti tiyatsoziva kuti we from the horse's mouth zvino mukati ndakawa tiri zokuti makaverenga bhuku tipei zvamunazvo imi zvamunhu information munayo ini regai ndikudzei zvangu zvakamira zvakadai zvandoza saka chekutanga mati mimi njuzu haihuri handiti haitodi izvozvo itsvina alright okay yes kana uine chivanhu chaicho itsvina kana zvese zvezvekunzi munhu
munhu anozobata chakaipa zvekubata mishonga yakaipa kana kuti zvese itsvina kuchivana zvidiwe zvese izvozvo. Alright. Saka pane dzinonzi mbereka idzodzo dzimwe yakaipa iyoyo ndo zvinotanga zvabviswa zvosudurutswa wocheneswa rochitanga manje kufambwa rakachena manje. Okay. Ndopa unozoti iwo wakarara vanokuratidza rega kuhope kumakopoti ninzi kuda jira kana kuti pari kudiwa jira reblack riya kana kuti pari kudiwa rewhite kana kuti pari kudiwa chino nechino vanokuudza iwo vega kuhope hauudzirwe kunzi uchapembedza uchapfekedza machira pambereka uchapfekedza mweya yakaipa uchapfekedza mashava asina kunaka nekuti mozoti chikwambo chacho chinoturuka pachigotaura chigopanda matare. Okay. Iwo mopembedza motengera chikwambo motengera ngozi machira. Alright. Chivani chinoda kufambwa ichi kwete kumhanya stage by stage. Okay. Ana njuzu vari kungochemerwa nevanetsongoda pano tine njuzu pano tine njuzu. Kune dzenhope kwedzo dzemadhina dzamuri kunyanya kuvavarira vanhu munodzida dzei. Kune dzenhope dzisingatombode kana dhina idzi. Kunobikwa zviyo munga raisi rine dovi riya kuchibikwa kana huku dzechivanhu dzo dzakakurungwa mudovi. Zvese izvozvo pachitodyiwa matamba mazhanje chimichero yechivanhu. Asi rungonzwa munhu ari kutaura zvebhodhoro rewaini. Ende makatsamwa kola maya makanyatsamwa. Ndiri kutonzwa kubhoyekana nazvo ndikudze chisimeli nekuti vanhu vanosoresa chivanhu nezvinhu zvavanenge vachiita izvozvo. Vanhu voswera vari kumabhichi kwakapfeka mashota vachiita zvavari kuita iko kwanisoni tiri kupembedza njuzu. Alright. Saka rinenge riri shavire matinonzi mbereka. Inenge ichinzi mbereka. Zvinosoresa chivanhu chedu tisimati chivanhu ngatidzidze chivanhu chinatso kugara pasi udzidze usati watanga kubata zvakawanda. Ani maona. Okay. Saka imbotiudza munin'ina. Let's say vanhu wamanya kuita zvinhu zvokunozvitengera micheka yako yoiyi usina kupembedzewa usina kudii. Ma-consequences anozowanikwa ndeapi? Ndo mamwe matambudziko anenge akusanganwa nawo ekuti munhu unogona kungoti wasvika pane vanhu vonzanzi vanoroya. Kana kuti vanoita sei kuzvisimudzira dzimwe mhepo dzakaipa utingotaurwa zvisiri izvo. Nekuti wakaita zvisiri izvo kupamwe wakapembedza kangozi. Okay. Pamwe makapembedza mweya wechikwambo chakabatwa vanhu vanoti mimisha mizhinji mune hwambo hwakaitwa vanhu vakabata vakuru vamwe vakaenda vakabata mweya wechikwambo. Chikwambo chinoya chikaprofita pasisimeri. Mukupemberera izvi ndo unozonzwa tanzi tinopemberera nen'anga inobata mai. Ani maona. Nekuti vanhu havasi kutsvaga kwazviri kubva. Ukaona fridzi monguva mudzinza zvezvekuti kana uyo wafamba uri mwana mudiki waona kuti ndine zviri kukunetsa wobva unoudzwa wodzokera zvakare kuvakuru. Vanhu otanga kuramba kuti takunamata takudii vamwe vazhinji vari kunamata vari kuhwanda vari kutya kuti kana iwo wanga une mudzimu mumusha mudzimu uyo ukaturuka uchafumuraka zvese zvavari kuita zvakaita. Vamwe ndopavanozongohwanda nekuti isusu takunamata hatichabate izvi isusu takunamata hatichabate izvi because vaakutya kuti mudzimu uyo mumusha ukangoturuka chete waakufumura bamukuru kana bamunini vaye vanobata vari mumusha. Saka chivanhu ichi ngatichiitei nemazvo vanhu vasamhanyirire kuda kungofarira kuti hanzi ndine njuzu ndine njuzu. Kana iwo wanzwa kuti kune manjuzu chitsvaga kuti zvabva nepi vakokwa here nenekwako vakokwa nedzinza here nekuti njuzu mudzimu wako iwo ukadedza vashandi. Mudzimu wako ukaona kuti vashava vakurasika vakuita zvisirizvo vanovadzinga futi. Because havana dzinza nesu ava. Kungonzi uyai mungogara pano. Zvavangofanana nemunhu ari kurenta paari kugara. Mangwana munongofuma makaudzwa kuti 3 months dzinouya idzi mugobva panapa mugotama isita kuda kuya kuzogara vari dziremba. Ndo zvakafanana nezvinoitwa njuzu. Ikarasika hunhu njuzu inotandwa nevakaidedza. Vashava vanodedzwa vamwe vanorapa vamwe vanouchika vamwe vanoita sei handimuri kuona. Saka vanodedzwa kuti takada kuita vakuru vanoda kushereketa mumusha vakadza kuti mudzimu uri pane mwana uyu voda kushereketa nemudzimu mudzimu unosukuruka womira parutivi wobva wapa mukana wekuti manjuzu aya ashanda wobva atanga kuchiuchika vanouchika vanorapa vana vanoita sei vanodii vanorapa chese njuzu yendo inenge yakushanda panzvimbo pekuti mudzimu unenge wakazorora because pane vada kubata nezvako. Saka vanhu ngavanzwisise kwazvinobva nekwazvinoenda vasati vabata zvakawanda nekutengeswa machira vachitengera mbereka
dzechihure. Powerful. Kona mune makore mangani? 36. Makatanga kuziva kuti mune mashavi nemanjuzu mune makore mangani? Ndofunga pandakatanga kurota nandiri grade 5 ndopandakatanga kuita zvekurota but ndaisaziva kuti chii chiri kuitika. Ndakangokura vanhu vachitongondiseka pamba zvezvekunzi muprofita wedu nhasi warota chii. Ndotaura zvandendarota but ndaisaziva kuti chii chiri kuitika. Ndobva zvabvoita zvakakunge zvabva zvaenda zvabva zvatanga ndakusekondari. Zvakabva zvatanga kuti ndakurota ndakutorota manje nemakwenzi ndakutorota ndikarota ndikamuka ndikafamba ndikaenda panhu pandakarota pepa ndotonoona kuti ndochinja ndakarota kaichi. Chinja ndakarota ichi. Saka meaning to say kuti imimi munotorapa kaini? Ndisati hangu ndapedza ndosaka ndakuti ichi vanhu vachidi kumhanya. Pane zvimwewo zvekuti ondogona kungotiwo zvisimeli makosora madii kutora icho neicho masanganisa munwe zvinogona kuita. Asi handingati ndasvika pastage iyoyo but ndikangosvikawo hapo panenge pachiitwawo mutambo vanongosvikawo havo vokurukura nevamwe. Yeah. Saka makaroorwa here ini? Saka mudzimu une chekuita here nezvemarriage? Zvinoturirwa kuti mwana wana ndosaka mutoona paipa panopisirwa pane Maria inonzi inoiswa mundiro ya Maria ndiyo inotaurirwa kuti mwana wedu awana muchengeti. Alright. Aona wetsvimbo anomuchengeta vekwangana vekwasoko kana kuti ndeyekwamuhofu kana ndeyekwechi totaurirwa nevakuru ndozvinenge zvichitaurirwa ingori nyaya yekungotaura kuti mwana wedu awana muchengeti homwenyu yawana muchengeti. Alright. Zvekutoti hazvitokanganisi hazvo. Saka vanenge vachipako idzi dzevamwe vanozoti isusu tikutoza kugara mudzimba dziri kuramba tigare mudzimba njuzu idzi zvinenge zvichifamba seya? Izvo zvakuenderana SIS kuti zvinhu zvinenge zvakatangwa sei kubva kumashure uko nokuti dzimwe nguva ndozvandataura zvezvekuti munhu unenge wakatambira makapembedza chinhu chisiricho. Okay. Nokuti dzimwe nguva makapembedza ngozi makapembedza kamuranda kakafira mumusha menyu kari kutodawo mukadzi kari kutoda kuripa saka unogona kugara sei zvakanaka imo paine ngozi iri kuda kuripa mumusha menyu iyo yamakapembedza zvekare. Okay. Saka imimi iko zvose munhu achiri kubatsirwa kuti mukwanise kuzorapa muri kupinda mumvura here? Tiri kunyepa zvekumvura ndikati ndakapinda mumvura inini paupenyu chekwandigoni kana kusina. Asi kuhope handingati ndakarota kana kanokwana kana ka5 ndiri kumvura. Ndakatorota kuti nditozorota ndiri mumvura ndichitoswima chako kuti ndichiswima ndiri mumvura. Handina kutangira pakuti ndiri mumvura ndakatorota ndichitoimba nziyo dzechivanhu ndiri kuhope. Ndichitotamba nziyo dzechivanhu ndichitoimba nziyo dzechivanhu dzinoimbwa panoitwa bira dzandairota ndaitoimba ndiri kuhope ndichitozwa kunge ndiri kutamba. Zvekutoti ndakatozonzi nasoko sezvo vari munhu anoziva vakandisiya ndichita zvandaita zokotiro mubhedha ndaiti umbwa uchisheka because ndaita kunge ndiri kutamba. Then after ndaita kunge ndabva kwekuchivanhu kuya kwe ndopandakaota ndiri mumvura manje ndichitoshambira asi ndaita kunge ndiri kutamba ndine vanga vakangondikomberedza vari mumvura handina kuona ziso zvezvekunzi bvudzi rakareba kana kuti vakaita sei ndinganyebe handina asi pese apa pandairota pese apa ndaiona machira manje chero pandakatanga ndichimba nziyo dzechivanhu ndaitoona machira ndichiratidzwa machira ndopandakabva ndaziva kuti machira ndinofanira kuita ndeapi neapi neapi. Hazvina kuti hanzi ndezvemangwana ndarota ndogona kurota hangu zvinhu zvinoitika kuti pamwe pane urwere huda kuitika kana ringave rufu chairo ndogona kutorota kuti pachaitika rufu kana kuti pane zvakanaka zvida kuitika zvisi zvakaipa zvega unogara ukangopiwa chenjedzo. Saka iwewo semunhu unofanira kuzoita kukumbirira kukangofanana nekunamata kwekuti unonge uchitonamata kuti chindibetserai mutipekundise kuti tirikunde iri ratasangana naro ratatarisana naro torikunda sei. Upota uchikumbirira uchitaura unamusika vanhu nekuti chivanhu hazvireve kuti chivanhu hakusanamata asi manamatiro ndo akasiyana. Tikunamata Mwari tete zvichemo zvedu tete zvende zvakuna Mwari asi manamatiro ndo asiyana nekuti kuchechi tinotoendawo tichitononamatawo tichitozivawo ndoenda kuchechi kwakati asi inini kana ndadzoka kumba chivanhu changu handisi ndinotoita chivanhu
kuzoitawo zvanapaya zvinoitwa kumakereji aiko tine manamatiro edu echivanhu takatopfugamawo tichikumbirira kubva kuvaridzi vedunhu chairo mauri dunhu ratinogara rine varidzi vaso kutanga kukumbira kubva kuvaridzi vedunhu kusvika tati tisvitirewo kuna musika vanhu kuti vana venyu tisachemera zvakati totaura zvatinenge tichida asi inini dzidziso yandinoda kusiya nhasi ndeyekuti vanhu musachemere nekumhanyirira kungoti ndanzwa kuti ndine njuzu wotomhanya kutotengewo maswiti nemawaini nemabhisiketi zvavari kungotaura izvi koze nhope dzimakudzirasirani dzinodawo mhunga nesadza rezviyo muri kudzirasirana nese baba mangoita dhodzi dzemaswiti ndimi vanhu makuzopota manje makunopindana nezvisirizvo makunopota makunobata zvakaipa nenyaya yekupembedza zvisizvo muchipembedza mbereka dzakaipa tsvagaidzinza ndo chinhu chekutanga ndopanotangira chivanhu. Alright, Miracle ndibvunze asi kana uine mudzimu nenjuzu iyi unobvumidzwa here kana kuti unogona here kuitira vamwe vanhu zvakaipa kusunga hazvitodiwe kuti vanhu izvozvo zvisinei. Alright, ndo unonzi urombwa iwohwo vanhu vanoita zvinhu zvekunotenga zvinhu zvekunotora pane kutora kana kutenga kana zvakangofanana nekuti kuromba chivanhu chaicho apere afona airtime yake I think yapera. Hey, she was interesting. Tanga tiri kudzidza pana kola tanga tiri kudzidza pafair kwa airtime yake yapera tatoda yanzonzwisisa manje. Pane mamessage mirai tinde kuma message right pane baba mirai tifonera vatinzwa. Hello kola muri sei? Tiri right wedzerai volume yenyu mbijana. aiwa taura yenyu. Kola hello. Right. Mirai. Go back phone. I think he was listening. Right. Go ma Neru. Hello mzukuru. Pari kupisa panapa manje makozi ati hasi kupera. Saka ndangoti rega ndingodavirawo yenyu because makozi ndifunga pane 58 vanoda kutaura nyaya dzavo. Saka ndangona matofona kati iwa zvataurwa neabva uyu ndizvo zviye zvatanga tichitaura masikati. Nzvimbo nenzvimbo ineve nevayo. Saka manga muchiruda mbodera mamakolazi here. Handisi kuzoti imi handisi kubatirira here kuti pamwe munenge moda kuzorora mumboteerera kana kuti muchirenyi kuda kutaura. Alright, kana kuti regera timire kusvika maybe na 9:30. 9:30 uye zvine nguva iyi kunokudze ikoko dzinenge dzava 10:30. Alright, pakanaka gogo regai tinzwe. Because ndiri handisi kuUK ndiri kuEurope ndiri kuGermany. Alright, no pakanaka regai tinzwe. Alright. Okay. Kola hello. Hello kola. Kola. Hello chisimeli inini handina njuzu hello takateerera. chisimeli inini handina njuzu asi ndoda kuzoitawo. Alright. Zvanga ndichirota hope dzobva dzaitika saka for the past time ndanga ndichingorota ndichitorwa nenjuzu. Ndakutorwa kudaro ndobva ndangoudzwa munhu wandinenge ndinaye kuti kana ndatorwa uudze vanhu kuti vasandicheme nekuti vakandichema handidzoke. Saka handizoti pakadaro unenge une njuzu here ende ndine ability yekuti ndokwanisa kuziva munhu zvaari kundifungira ndakangomutari. Okay. Alright. Saka muda kuziva kuti izvo kuti mungangove mune njuzu here. Ndinoda
kubhuya kuti batai makadaro regai ndifonere gogo regai ndichofonera gogo muri pakoli ipapo tinzwe kuti gogo vanotipindura kuti chii. Batai makadaro. Right. Gogo. Yeah, taita muzukuru aita mubvunzo panapa ari kungodawo kurubatsiro rwenyu kubvunza. Ari kuti iye anorota every time achitorwa neNjuzu. Asi pakutorwa neNjuzu apa anoudza kana munhu anenge achifamba naye kuti ndikatorwa neNjuzu please musandicheme because mukandichema handidzoki. Saka ari kuda kuziva kuti chingave chiri chii. Mwana uyu kudzinza rake ane zvainazvo here kana mudzimu iri paari. Okay. Chinhu 1 chandino handiti munoona ndichipembedza micheka yangu yemudzima. Makambondiona ndakapfeka micheka yeNjuzu here vazukuru? Aiwa. Yes. Kuvadzimu vake ane mudzimu uri paari here nekuti Njuzu dzinouya semadzisawira. Okay. So kola uri kunzwa here? ndikuzvizwa asi iye handinganyi pezvisimeli pane zveshona-shonezi nezvemudzimu handina kana chandinoziva. Ndakatokurirawo muHarare ende ndakakudzwa nevanhu vanoita zvekunamata zvemachechi. Saka zvizvemudzimu handibvezi asi paindatoti paitika chirongwa ichi ndinzwisise because zvekupa izvi zviri mandiri hope ndinorota zvinhu zvichiitika. Zvekutorwa neNjuzu it's been going on for a long time. Saka zvizvogoti zvangondimuvha ndikati rega ndimbobvunzawo vanoziva nezvazvo kuti zvine chekuita nezveNjuzu here kana kuti just hope zvadzo neability yekungoziva zvinenge zvichazoitika dzingoriwo nyasha kana kuti zvine chekuita nechivanhu kana uNjuzu I don't know. Kola ari kuti haazivi. Ari kuti hakuna Njuzu inouya pasina mudzimu. Okay. Taura izvo. Kundinzwisisa Kola. Ari kunzwa. Inini ndakatombotanga ndawana izvo zvemanjuzi izvozvo. Ndokuzosvikirwa nemashavi edzinza rekumusha kwababa vangu. Ndakanotsvaga, ndakanofamba netsoka kunobata imwe nyika isiri Zimbabwe kuti ndione dzinza rekwandinobva ini. Ndokunotambirwa chivanhu kumusha kwababa vangu. Ndopa kana chivanhu chazogadzikwa pane doro rinobikwa riye. Masese handiti munobika 7 days. Mabika 7 days pane masisa tomadzosera kumvura. Zviyo zviya tinozvidzosera kumvura. Ndopanozouya madzisawira vana Njuzu. Madzisawira aya madzisawira evadzimu. Saka iye ari kuti anorota anotogona kuona kurota zvinhu zvinotoitika zvese. Saka haacharwisisi manje kuti chingava chii. Anogona kurota zvinoitika Njuzu dzinotokuratidza chaizvo zvinoitika madzisawira anenge akangoganira. Asi ngaatsvage kugadziswa chivanhu chiri paari zvemudzinza rake asati atutumidza madzisawira. Nokuti madzisawira zvakafanana neni newe Meli kana kuti naningi kana tinana chikana vai vatinoona pamafacebook muri masawira gore randinoregera kukubikira izvo ndinokubikira semadzisawira munotsvaga madzisawira asi vadzimu ndo vanokutsvagira madzisawira atinawe mvura. Okay. Saka in other words ane zvaanazvo anofanira kutanga atsvaga zvaana ombonotsvagirwa kudzinza rekwake okumbirigwa. Ndatenda hangu. All right. Kola nditi uri kunzwa? Ndazvinzwa zvisimeli asi zvakaoma semunhu anonamata iChinese chaiyo asi zvisinei hazvo pamwe ndichabatsirika pamberi apo ndambonzwa zvakawanda. Sofa hangu ndombomira ndakadaro. Ukatoenda kuchinamato pane gore randinoziva randakafamba ndanzi ndiende mukati mecheche chinamato yepostori kuLeeds kuEngland.
ndakati ndichisvika ipapo vanga vachitozviziva vainamata kuti ndiri kuuya ende ndaitofawo kudzikinura. Saka kana kuti namato ichocho chivanhu chaicho vanochiziva kwete ndakaenda ndiri munamati, asi ndakaenda ndine dudziro randaifanira kutodudzira mukati mechitendero chavo. Handiri kunzwa Kola. Handazvinzwa SIS-MELLY, maita basa rega ndikatambise vamwe mukana. Alright, pakanaka Kola. Waita hako rega tikate tinzwe mu. Aiwo padedzwa. Pane right. Hehe. Zvacho. Kola, hello. Hello. Wedzerai volume. SIS-MELLY vakundinzwa. Takunzwa toda kuti mbuya vakunzwei kuita kana muchibvunza mubvunzo vakudairei. Alright. Inini ndakada ngobvunzawo kuti inini ndiri mumwe murume wechi ndiri mumwe munhu ane shavire njuzu, nekuti inini ndiri munhu anonamata ndinowanzoda kuregedza kuzviteedzera, nekuti kana uchienda kuchechi yePentecostal pedu kwatinoenda kunoparidzwa inonzi mamarine spirit handiti. Then ndakazoma ekuti kana ndandiri first marriage, second marriage, third marriage ine ndiri munhu anongororwa nevarungu vega vega. muchingochinjira yenyu varume kudaro Kola. Asi Kola vakaoma muchingochinjira yenyu varume kudaro. Ndinotororwa zvekutororwa zvinototyisa, kwedu kunotodywa inonzi mari. Ende mukufamba manje zvakazoitika ndezvekuti inyaya yekuti zvinenge zvanzi like pandati kuchechi ndinenge ndichinzi kuchechi ndikaenda zvonzi imarine spirit, asi every time vanogara vachitonditi zvoni pane chipo chiri pandiri kana kuri kumachurches edu emweya pane chipo chiri pandiri chekuti ndinokwanisa kuprofita, ende chitori chokwadi. Ndikatogara nemunhu nguva yekuti ndinototanga kutoona zvinhu zveupenyu hwake kana kutoudza munhu zvakati nezvakati nezvakati handiti. Asi ndikaprofita here kana kuti murisvikira. Mbuya vari kubvunza, imbodairei mubvunzo. Mbuya vari kubvunza, bvunza yenyu mbuya. Tati vasekuru vari kutaura muprofita here kana kuti svikiro. Hanzi vasekuru vari pamuri vari kutaura muri svikiro here kana kuti muri muprofita. Aiwa, kana ndichipinda kumachechi emweya, not kumapostori, kumapentecostari chaiko, ndopatinotonzi tine chipo chekuprofita, nekuti ndo zvinotoitika pandiri zvekuti ndinotoudza vanhu zvikuitika mukati meupenyu hwavo, even munhu akatoya pandiri ane zvaanenge atori nazvo, like kana kuti asibata kana mushonga akarema, tinotozvinzwa panotedzika something pandiri kutonzwa kuti pane zinaumira mushe. And then nekuzofamba kwandikaita ndekwekuti ndanda kurota like njuzu kuhope ndakatoiona, inini yangu inotonzi njuzu yacho ndakatoiona ichitondiudza kuti ndive zvandiri ndiyo inondichengeta, ndiyo inondivhurira kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Kwese kwandinoenda kazhinji zvinhu zvinenge anenge atori machena, then pazvatonzi chese chandinenge ndanzi nditenge ndofanira kutenga, like izvozvi zviri kunzi jira nemabhidzi, gold, jewelry zvese ndakatotenga, but ninge kuti kana wazoenda futi kuchechi unonzi ndee munopisa zvinhu izvozvo, confusion chaiyo ndiyo inenge yaita sei yatobata pakuti unonge wakutadza kuziva kuti zvinhu zvindoita sei. Kunamata ndotoda kunamata, kutoenda kuchechi mwoyo wangu unotoda kunamata, asi uchisvika unzi mamarine spirit, asi uchinzwa nechipo chekuprofita, waenda kunofamba uda kunzwisisa kuti sei izvo zviri kudaro zvakakofanana kana tudaimba chaipo padzimba pandiri kuti ndinoroorwa. Unongoda kunzwa kuti mweya uyu unoita kusagari pamurume, wongozonzwa futi kuti ida kukumbira
kupirirwa kunzikamiswa ugare panzvimbo 1 saka zvinotori neconfusion zvakanada kunzwisisa zvinhu zvakadai zvinofambiswa sei ende ndakanzwa futi kakawanda zvinzi ishavire kushava unenge uri pandiri ende chitoriwo chokwadi ndinoshava ende ndinotenderera nyika hobo dzandafamba zvinhu zvangu zvichingondiitira but pane nguva yekuti kana ndikatsamwa zvinhu zvese zvinoenda pasi saka ini ndatotambura handichaziva kuti zvinhu zvakanaka zvinhu zvakaipa asi kukomberana nezveupenyu hwangu handinyanyoda kukomberana asi ndoda kubatsirwa. Mamunzwa kagogo? Ndiri kumunzwa hangu mbarume yangu iyi. Havana shavere kuprofita vaihombarume ngavadzoke kuchivanhu. Ngavadzoke kuchivanhu vopedza chivanhu nechivanhu kuti vazotambira mashavi emanjuzu ende zvatinoda kudzidzisana ndezvekuti hakuna njuzu yanonotsvaga musii. Tiri kunzwisisana ipapo. Vanoenda vachinopa zvinhu zvavanonopa kumasii kana kumakungwa hakuna njuzu inoenda kugungwa. Hakuna njuzu inoenda kugungwa. Njuzu dzinowanikwa kuna zvakaita kuna ningirini mupure ripa kune madhemu musii nenjuzu hazvisangani. Ndinonzwa zvangu vazukuru vangu pano vachitaura kuti ndazoenda kusii mwana musii. Saka zvamunotonetiswa zviye kuchipostori kuchinamato chamunoitiswa munonzi ndai munotora sea water. Hatiwirirani nazvo. Handikaudzokere kuchivanhu uri sekuri iwe unovhima iwe. Dzokerai munogadzirwa zviri pamuri sekuru. Kana ndiri kuZimbabwe ndo zvandakatoudzwa. Ndiro zviri pamuri sekuru nokuti muri munhurume munogara seiko nemumwe murume. Ndosaka wanzi munhurume hanzi uri munhurume ungagara seiko nemunhurume. Wakambozviudzwa here pawakabva kuZimbabwe apa pawakafamba? Hatichakunzwa kola. Ndatipo wakambozvinzwa here kuti hanzi uri munhurume unogara seiko nemunhurume iwe uri munhu une munhu ushavire munhurume pauri? Wakambozvinzwa here pawakafamba? Uneshavire kuvhima muzukuru. Tiri vamwe tinovhima pamwe asi munofanira kunogadziriswa zviri pamuri asekuru. Mune foni 2 here kola ibobvisa imwe foni takutozvinzwa isi tichitaura kumasuro. Uri kuzvinzwa handiti? Aiwa ndiri kukunzwa iko zvinezvi. Wanzwa kuti hanzi kwaidzokera kuchivanhu uinde unogadzirisa zvinhu zviri pauri uneshavire kuvhima? Kungoti zvinhu zvachona ndiri kuzvinzwisa zvokutaurwa nagogo but nyaya inoitika ndeyekuti kuti uchitanga kufamba futi unobva wanzi vanhu vachona vanochiva vamwe ndovanochivira zvinhu zvachozvo kuidzwa ushaya utotangira. Okay, hanzi handisi gogo ndiri changamire. Alright. Saka iwe watiwo zvese zvataugwana changamire panapa wakatombozvinzwako? Ndakatozvinzwa but nenyaya yekuti unongoita mwana mudiki pazviri kaobva washaya kuziva kuti unotangira papi nekuti zvainzi zvikangoda kubatwa unopedzisira wavhiringidzirwa vamwe vanochiva. Saka iwewe hauna vabereki here? Tinavo vabereki varipo. Ko kana panovaudza vanoti kudii?
kanenge kunyozera pazviri ipapo nekuti ndakatonzi kudzinza kwedu like ndini ndakatosarudzwa kuti zvinhu zvigare pandiri here kuti but zvinoita kunge vanhu vabereki vacho vanoziva asi vanhu vacho havadi kundibatsira kuti tigadzirise nyaya mumwe anenge akutaurawo zvake mumwe achitaurawo zvake saka unotoona kutoti unoita confused nokuti chaitika ndechekuti tsvimbo dzenyu mukati memhuri yenyu ikoko vanogona pane vamwe vari kutodzitenga tsvimbo dzenyu dziri pauri idzodzo. Handiti muri kundinzwisisa? Ndikuzvinzwa. Saka vabereki zvavari kutaka kuzengurira Changamire odii mwana uyu? Ivo vanofanirwa kufamba, kwete vabereki chete. Dzinza rose rofamba, robika doro remumusha remwana uyu. Ropembedza sekuru vari pamwana uyu. Vomupa makanu ake netsvimbo dzake. Kuti akwanisire kuenda kunovhima, oita uvhimi hwaanofanirwa kuita muvhimi. Ava madzisawira vemvura vanozouya gare gare. Alright. Andiri kuzvinzwa. Asi chofa kugadziriswa ishavi remumusha. Uri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwisisa. Saka wodzokera wotoinda kuvabereki wotonovagara bhamba kunovapusha kuti aiwaka saka muda kuti ndidini upenyu hwangu. Varume mukagara pasi hamugwazi. At least uri kutaura kuti zvese zvavari kutaura wakambozvinzwa wakatosangana nazvo pawakafamba pese. Saka watodzokera kupasi wanogara pasi nevabereki vako unyatsa kunoti vedu we kana musingati kuti ndigadzirisike saka moda kuti ndidini, then modi motoona kuti mafamba semhuri moita zvinhu zvanzi zvevasawira vari pamhuri vemanjusi avo vachazouya paleta mambogadzisa zvemumusha zvinoenda zviri kunesa iwe uri sekuri iwe unotoda makana ako iwe kuda kupuwa makana ako iwe nematemo asi haikuda kudzitema nematemo iwayo kana wapuwa matemo ako usa utiteme nawo. Aiwa tachidinzwisisa aiwa maita basa shwa nekuti tatambura kutadza kunzwisisa kuti zvinhu zvachona izvi zvinofambiswa sei maita vanhu but aiwa tazvinzwisisa. Alright, cool. Pakanaka. Alright, ndiwe mvura Changamire pachiya vamwe akuzowanda makwela nekuti manzwa kuti umwe abatsigwa dona hako umwe abatsigwa makuchiuya hobho manje pakuchiuya makaoma vanhu imi. Hello. Tikukunzwa muri sei? Ndiri nani zvangu? Imi muri njuzi chete mine dreadiro. Mazvinzwa neko nayakoma. Ndaona iro rasta renyu rakangoita kunge rekujuzi so. Aiwa ichokwadi ichocho ini ndauyawo neyangu nyaya iri pakutotsvaga rubatsiro handisi. Alright. Inini ndaingofonerwa namama ndichingonzi ndanzi nemapostori usaende padhuze nemvura chatorwa nenjuzu. Alright. Hapana chandaiziva asi makore esaya ndiri munhu wekuti ndaingoratidzwa zvinhu kuhope kana munhu ane mushonga kana munhu ane chii ndaingoratidzwa zvinhu zvaingoitika. Yekutoti pane pamwe pamba pandakambogara pamba ipapo pane munhu washanga akaromba akatozosvika pakuti murume wangu kuti kune vamwe vanhu vasiri mapasta vasiri maprofita but vanoprojecta vanhu mulife vanoona ya very lucky ndobva zvapera zvakadaro. Munhu anoedza kana kundiponda kana kuita sei zvinoramba. Saka ndakazoenda kumusha manje nimai vangu vangwa nemudzimu wasekuru nambuya pache zvavo. Saka ndakaenda kumusha last year ndichiti ndizvigadzirise. Infact ndaitonyanyofambira nyaya imo tiripo zvikanzi izvi chimbosiya iwe timboita nyaya yemanjuzi iri kunetsa iyi. Saka wazvisinei pakauya mupostori taiti tichishandirwa mbuya vaingobuda kana sekuru pana
vangu pangosvika mupostori mudzimu wamai vangu kubuda svika ndazonzi iwewe ndinotenga jira rered nejira rewhite nemukombe netsvimbo nebhasketi ndozviri kudiwa ndobva ndandotitenga ndobva ndadzoka haabva paitwa mabiko pachingotanga kungoitwa mabiko sekuru ndobva vabuda pana mai vangu sekuru vabuda kudaro vabva vataiwa muri kufamba negwara madzibaba ifambei nebasa muri kufamba negwara haatagadzirisa tapedza mai vangu vaingogara vachiti mwanangu uye December ndoda kupedzisira dare rako chero ramboitana namadzibaba ita kuti ripedziswe sazvisinei tabva kuita mabiko endakarota bhasiketi rangu riri pasi ndobva ndarota ramai vangu riri pamusoro agarana achitamba sombijana ndobva agara straight. mai vako vane zviri pavari herewe? vana sekuru nambuya. Okay, all right. inini ndakabuda iwo manjuzu aya saka ndaratidzwa zvikadzaiwa zvikuratidza kuti mudzimu ita se yawirirana saka ndakagadzirwa ndikagadzirwana namadzibaba nanhasi ndinongoratidzwa zvinhu kuhope chero murume akahura ndinongoratidzwa zvese kana nemunhu wadana naye ndotoratidzwa chero nebhodhi yemunhu zvese ndinoratidzwa dzingave shamwari dzakaipa dzingave chii ndinoratidzwa saka dambudziko rakazoitika pamanje nderoti mai vangu vakabva vashayika muna October tisati tapedzisa dare iri saka ndangorambo chingokontinyana namadzibaba pakukontinya paya tichienda kuhoton park kwambotaurwa nevamwe uko kumapopomo kuotafosuku ndaingoenda apa vakana vaibuda zvese zvichiita ndobva ndasangana nevamwe madzimai ndatina madzibaba ndibatsira ndikati munhu ivoyi arida kuenda kumbondokumbirirwa ane mudzimu ana manjuzu chete ndobva ndakaziva kuti ndine mudzimu nguva yese taingoti manjuzu ndine mudzimu kudaro ndobva ndazodzokera after funeral ndobva tandokumbirira pamuti watikandokumbirira zvikaita sekudaro zvikafamba tikadira doro tikadii saka apa ndane confusion kuti zvinhu zvatikaita handichaziva kuti zviri right here ndorubatsiro rwandauda kunzwa nambuya because ndakazonzwa nofamba kwenguva kuti unofanira kutanga mudzimu. Alright guys, onai zvatichaita this show haisi show ye1 day pafair iyi haisi show ye1 day because I've got 64 calls hatinga accommodate 64 calls in 1 day so tichangoti even vatakwanisa kutora tikatorawo maybe time tatogara kadzatove kumapasichi kota pasti 10 dzekuno kuAfrica takatora maybe vamwe 2 callers kana 3 callers vamwe totodzoka futi neFriday tozopedzisa show iyi handitika inhange mutanga ndimurida kubatsigwa foni zvanaka tine 3 apa gogo pane mefoni macallers pane mefoni ini pakati imi muchitaura apa gogo vachikunzwai apa gogo vachikudavirai handitika I think iyi show haisi ye1 day zvandatoona nokuti vanhu mose mune njuzu handimaona vanhu vane njuzu makawandisa nenjuzu dzenyudzi makawandisa pafair rikatifonere gogo tinzwe kuti gogo ivo vanga vachimbomwa mvura kuti yako nyaya yakamira sei. Inotoda 2 kana 3 sessions gogo muchembere machangamire pamwe chaitikuitika chandatoona pano chekutika show yedu iyi yemanjuzu haiperi nhasi pave ne 68 calls from that's 64 now 68 hatingavapedze vese nhasi ndikutongofunga kuti maybe pane aripo uyu ari kubvunza mubvunzo kwamuri handika vemubvunzo maybe tokontinya futi zvene Friday moti panguva mombobatsira vamwe 2 iko zvino mukupindura mubvunzo handiti Friday mondi panguva todzoka zvakare handika varoda kubvunza mubvunzo muchivapindurazve because vanenge vari confused vasingazivi kuti ichi which is which uyu aripo mamunzwa mubvunzo wabvunza here machangamiri ose mafutashi manzwa mubvunzo wabvunza here changamiri wangu tazvinzwa saka roda kuziva kuti zvavakaita ndizvo here after mai vashayika kana kuti pane zvakakanganisika. Pamwe ndinogona kunge ndisina kunzwa zvimwe anga aripo ndiye wandanga ndichitaura naye uya aiwa hasi ndeumwe
ngaadzoke zvakare. Andidzokera ipa dzokorodza zvakare kola. Ndozokukorodza. Okay. Makati henyu machembere tifambe nenyaya. Nyaya yangu iri papa ndeyekuti nguva yese ndaingoudzwa namama kunzi usaitambire pasi. Vari kutaura kuno here? Vari kutaura nemi. Handizima ndihomba rume muchangamire. Homba rume. Regai titouchira uchangamire homba rume. Aiwa kutadza sevazukuru esatadza kutaura. Saka ndaingonzi ndisaende pasaidi nemvura ndotorwa vachiti ndozvavari kudzwa mapostori. Saka ndakazoenda kumusha ininiwo mai vangu vane mudzimu vanga vanasekuru nabuya nguva imwe chete. Saka ndaenda kumusha taitofambirawo hedu dzimwe nyaya dzemumba ndobva zvangobudo izvozvo zvikanzi ngazvitogadzirwa emergency. But zvakazobudira mumatare because mai vangu vaiti pakangouya postori kuti munhu anda kutibatsira paibva mudzimu waibva wabuda. Saka pawakabuda mudzimu takabva tashedzwa tese namadzibaba vaye ndobva ndanzi nditenge jira reredhi nejira rewhite ecotton. Ndobva ndanzi nditenge bhasiketi netsvimbo nemukombe nenhekwe. Ndakazvudzwa kumatare kwamama zvikanzi aya madzibaba mukufamba nebasa ndizvozvo. Ndobva ndaifanira kuzondopedzisa namama manje vakabva vashaika muna October. Saka ndakabva ndangokontinya ndikandotsvaga madzibaba tikaramba tiita namadzibaba. Saka ndakazonzwa kunzi hanzi tofanira kutanga mudzimu zvandanzwa vamwe vese vachitaura tisati tatanga zvevasikana. Saka handisi kuziva kuti takafamba negwara chairo here because chero jira regold neblue ndinaro futi. Saka reredhi rakazonzwa basa rewhite. Makaenda kuna madzibaba. Mati? Madzibaba ndevedzinza renyu here? Pane doro rakabikwa riri mumusha here? Aiwa havasi vedzinzawo ndakatongovatsvagawo. Ko kuchevedza vari vedzinza? Halo SIS MELLY. Hanzi izvo kudzimba makaitei kudzinza renyu mane chamakaita here chekudzinza kwenyu because madzibaba havasi vedzinza renyu makamuna kutofamba zvakanaka. Ndakatozoenda navo ndo vakatozoenda neni mugomo last minute ndobva tandokumbirira madzibaba. Kazhinji vanhu vekusangana navava ndo vanokutorerai zvipo zvinenge zviri pamuri. Dzinza renyu muri kunyanyorityireiko? Kusaziya ticheni tsvagawo rubatsiro kusatoziya. Nekuti kana zvasvika pakunzi dzinza zvinene kuti vari kuramba, nekuti vakaramba chichemo vachinzwa zvasarira ivo. Zvakafanana neni nhasi haundisumudzi pano uchitaura kuti uya uzondibatsira chakati chiri chinoenderana nedzinza rako nokuti ndinokudza chideidza dzinza rako rese. Ndikupanzwa kunze kwokutoti wakuromba kandopa unotya vedzinza. Saka pandofanira kutotanga kuzvigadzirisa kakuti wanikapa nedzinza renyu kutanga kuenda kuna baba mukuru kuenda kuna nasekuru vasara vemumusha munogadziriswa zviri pamuri yamai. Manje vekumusha kwana baba vese vakashaika ngosara ndibaba vangu chete. Zvindo baba vacho zvevawo. Ivo ndo baba vacho nehanzvadzi dzenyu kana panana vana bamini ihanzvadzi futi ndivana baba mumusha ndo vanofanira kugadzirisa izvi. Madzibaba vanei nemi, madzibaba vanogona kutokunzirai jamba mukati memusha. Hanzi hamutimati muna hapana vana vatete here wekona? Tete vasara iwani vamwe vakatoshaika December inde wani vacho vasara vakatoromba futi. Nditori dambudziko. Baba vari kurwarawo nebiopolar vambozvinzwisise. Haisi biopolar. Endai munotaura nyaya yenyu amai. Urwere hunotopera kutaura kwatiri kutoita pano.
Regai ndiite sekudaro pandiri kuenda because ndichaenda komantent ndotombondogara futi navo pasi baba. Plus rudzi rwana baba vangu manje vanonetsa makara. Baba vari kutorwara amai. Imi mudzimu remusha mupa wakuvhumbamira vanavo. Aiwa Regai titondozvigadzirisa mbuya. Ndichangamire. Sorry. Sora uchatore mushe. Regai ndozvigadzirisa changamire. Saka handizivi kuti ndokwanisa kufambawo nemere pane chigadzirisa mugwara umu tichibatanawo tichibatsirana. Ndinokwanisa kungokurayirai zvamunoita, asi ndikakurayirai zvamunoita munondiona kumakope kwenyu. Ndokwandichakurayirai mafambiro enyu amuchaita. Alright. Hanzi ndichakurayira kuhope, uchavingwa kuhope iwe. Uchavingwa kuhope, waraigwa kuhope kuti unofamba sei kwauri kuinda uku kuti unogoneta sei woita sekuhope ikoko. Munokwanisa kubata iye muzukuru wangu iyeye ndiye anondikonekta. Ndotaura nemi ndokuudzai kuti munoita sei, moita sei, moita sei. Ndinokurayirai zvamuchanoona kumakope kwenyu. Alright. Tinotenda changamire, tinotenda. Right. Alright. Saka wanzwisana kugadzirisa zvinhu shamwari. Nogadzirisa zvinhu. Thanks for answering my call. Ndichakubatai futi kuinbox. Kwete inoyika iye inbox yangu yekuMrs Melly. Alright, ndichakubatai iko. Alright, gogo rambai muripo titore vamwe 2 wekupedzisira then tozopedzisa show yedu. Saka muzukuru zvandinoita kana azofona muzukuru wangu uyu. Iwe unouya pafoni. Handidi kumuudza zvekuti anozofunga kuti ndaudzwa zvisizvo. Alright. Kurayirira ndichamuita ende zvandichamurayira usawane waunotaurira. Aiwa hapana. Wakutoita semudari. Alright. Zvazofamba achitaura zviye zvamakataura zvakafamba zvakadai. Iripo pakubatsirana. Alright. Handiwazvinzwa. Aiwa zvanzwikwa tinotenda. Alright, iripo. Okay, akoma Melly maitei. Alright, donako. Saka regaitire vamwe 2 gogo vamwe maningi acho awandisa vakomana. Panapa ka titore vamwe 2 and then tozo. Hello? Tiri kunzwa. Makadiki. Tiripo makadiki muchembere. Muri muchembere kana kuti muri sekuru? Okay. Tiri kuzviona? Saka ndafuna kuti pana amai vafona apo. Makadiko sekuru pachiripo here sekuru? Varipo changamire. Saka inini as much as ndakakurira muchisarata. Saka kwedu hakutorina zvemudzimu zvese izvi vanoita kana varipo vanoenda chivandi. Vanhu zvese izvi zvakachitaurwa nevamhubva vaya. Ndinorota inini ndinotori nechipo chekurota. Saka ndinoti zvatinorota kazhinji kacho mari ndinoirota to the point yekuti vanhu vari in my close second kamuka ndichiti ndarota zvakatika. Vanotonditi ndotomuka ndichitaura kuti ndarota zvakati ndichabata mari ende hapaperi mazuva pasina zvaitika. Mari ino I just either ndowina mari kana kuti ndinongopiwa cheki inenge ichinzi refund. Something happened chinoisa mari mumaoko angu and it's happened to me for a long time. And serious this time vanhu vakajaira kuti randa mudzimu kana chii. Aiwa imamusi munotiudza kuti hamuna mudzimu, tichaudzwa pano nachangamire kuti hamuna mudzimu. Imi muri mwana pamwe munawo hatizivi. Handeini nyaya. Ngatishiramba ichiexplaina. Ndinoona even kurwariwa chaiko kazhinji kacho kumhuri kwedu kana paine urwere uchaitika ndinouona kuhope. Dzimwe nguva ndinogona kutonanga kuziva kuti ndiani kana kukafiriwa kazhinji kacho ukaita kana kuine nhamo ichaitika. A lot of times I've said sorry ndikuona ndikutaza screen isina volume. Saka ndinogona kutorota. Do you know kuti pakafa
I had just come back from home. Ndakanga ndichangodzoka kubva kumba. Saka ndadzoka kubva kumba ndakangorota hope dzandakarota. And that morning ndakamuka nemupari ndinonamata ndisati ndabuda magumbezi. Saka musi wacho ndakamuka pandanamata. Pandasimuka ndiri kutopfeka kuenda kubasa ndiri paside pemubhedha ndakangopera simba. Pandadonha ndakangopfugama pasi ndakangonzwa mwiri wangu kupera simba kuti wange ndachidhonzwa mweya. Ndo pandapfugama pasi next pemubhedha pandanamata zvakangoita ndinoita kafeeling kako a lot kekuti ndinongoita kamwe kafeeling kekuti pfugama unamata or something happens chinondipa kafeeling kekuti just pray. Ndo pandanamata pandasimuka paya pandagadzirira pandaenda kubasa. Ndichisvika kubasa the next hour munin'ina wangu bafona akati gara pasi. That same hour yandakadonha iyoyo paside pemubhedha ndakaudzwa kuti baba vangodonha paside pemubhedha vafa. And those things, it just doesn't happen. Vanhu vari close to me stereke vari connected kana paine chiri kuitika ndinozvifila and pane zvinongoitika zvinotaridza kuti kazhinji kacho zvandakaita kudhara ndasitanga kahabit kuti ndikarota chinhu ndoudza someone ndikarota chinhu ndoudza someone kusvikira vanhu vandinoudza zvinhu zvakataura kuti iwe unotityisa. It's like every time paunorota chinhu something it seems like pane zvinotoitika. Sometimes hazvinange chaipo but ndogona kuzorota kana kumba kwedu kwakaunganiwa depending on the people vakaungana vacho kunogona kufiwa ida kwamai vangu kana kwedu mari certain things zvandinorota zvinondipa even ndikaita munhu ane mweya wakaipa so around me ndogona kubata ruoko so ndinoita kamwe kafeeling kandinoita kekuti ndinotonzwa kuti something is not right nemunhu handizivi because I don't practice zvekirani but there's been several times I've come across people vanonditi une mudzimu une chavire chii whatever it is asi isusu kwedu zvandataura ndakakura musavadza saka hakutoriitwi zvemudzimu izvozvo saka ndanga ndinoda kunzwisisa kuti does it have because most of the time when anything happens ini ndowanzomuka ndongoti ndongonamata. So whatever that is I was told once before ivo vane midzimu yacho inonyatsoona kuti you have such a clean spirit nezvozvo kunzi unofanirwa kutori nemari I need all these things. I've been told those things before saka ndandongozviti nzwisisei since pana sekuru vatiri kunzwanana navo. Okay. Sekuru handimazvinzwa. Ndiri kuzvinzwa zvekutaurwa nemuzukuru. Iye anorambirei kuti ane zviri paari? Nai. Nekuti vachasvika pakutsamwa nekurambiwa kwavari kuita ikoko. Handi muri kunzwa? Ozodii? Hanzi nokuti uchazosvika pakutozo. Hatirambi kuti endei muno tese tinotopira kuvadzimu vedu todzosa kuna musika vanhu. Hanzi tinopira vadzimu toenda kumachechi tese asi usarambe zviri pauri. Ndikutozvinzwisisa because wind up phone sometimes pandinoita kunge ndikuresista something and unoziva kuti menguva upenyu hwako unongokwenda on hold so zvezvokuti ndinogona kubata mari inonzi mari handioni kuti yashanda kupi yashanda chii handimanzwa Jehova rume hanzi ndinogona kusumwe nguva upenyu hwangu unongoenda pahold yokuti ndogona kubata mari inonzi mari but handioni zvinoita zvinenge zviri pauri zvinokuratidza kuti zvinokwanisa kukupa dzimwe nguva unotozoona hope dzawarota zvinhu zvacho zvaakutoitika utoti kai denda ndatozvitaura paipai nekuti iwe uri kuramba zviri pauri unomuka ukazvikanganwa ona nguva yazvinenge zvakuitika. Ndizvo here? Munotozvikanganwa kana zvazoitika mozozvifungwa tigara zvinhu izvi ndazvirota handiti ndizvo? Kazhinji kacho zvonoti vamwe vanhu vanotozoti ndiwe muroyi handiti? Zvaitika kuti ndazvirota zvinhu izvi. Kana zvaitika uzoti ndakazvirota zvinhu izvi.
ma-UK imbonirai kufona. Ndakazosvika pakutanga kutaura because ndakazotosvika pakutanga kutaura because ndaiti kazhinji kacho pazoitika something ndoti ndakarota this. Nozi ndiwe muroi ende munogadzirisa mani. Shamwari yangu ari very close kwandiri. Hanzi wakambonzi unotombonzi nevamwe ndiwe muroi ichokwadi. Ndisati ndamboshedzwa zvangu izvozvo kunyatsonzi open maybe vanotaura zvavo but I've never been told that. Okay. Hanzi asati ndambozviudzwa pachena izvozvo izvo but mekuda vanotaura havo kuseri. Ameno ipapo. Saka ozvigadzirisa sei nai? Vanotozokutarisa kuti ndiwe kana ogadzirisa sei nai Changamire zvinhu zviri pari? inini handiti panei kana chidimu chikuru kudzokera kumadzinza ako munhu. Musatambisirwe mari muchinzenda kana kumuprofita nhingi kana kuchienda kuna mbuya nhingi vanoziva kugadzisa njuzu. Inini kanyangwe ndiri ndingaveini ndinokuudza kudzokera kumadzinza ako. Madzinza ako ndiachakuratidza nokuti inini ndinogona ngokuudza kwanofanwa kuyambukira asi zviri pauri handikwanisi kukubatsira. Unotonobatsirwa nevekwako. Andi muri kunzwa? Ndazvinzwa it's just the same nezvataura umwe kona uya zvokuti kwedu takafunda mutavadha kuti kutoti uitange unotoshaya nekuti unoitanga kunani nyaya yacho because nyaya inenge iripo ndeyekuti hatiite zvemadzinza hatiite zvemashavi whatever that stuff is ndo zvandinenge zvingoitika it's not handina kutanga kuzviudzwa nhasi. Motozviziva henyu? Okay. Right. Hanzi ndinozviziva zvinhu zvandatanga kuzviudzwa nhasi but anondibatsira wacho kuti ndizvigadzirise because kwavo masavadha munomaziva havaite zvinhu zvemashavi kana zvechisa kaukuti ndotanga kuti tiringindi kuti ndichimuudza kuti ndo zvinhu zviri kunzi zviri pandiri vagadzirisa. Ndinokwanisa kuvabatsira nazvo sehombarume. Alright. Kuitira kuti kana vakudzokera kunotaura navo vanhu ivava vanyevenuka. Handiti manzwa? Kana kutoti vanhu vati ndo vanotovadana kuti tanzwa kuti pane zviri musha asi zviri musha zviri pauri. Hanzi mobatsirwa imimi kuti Changamire kuti vanokwanisa kubvuma mugadzirise zvinhu zviri kunetsa izvi zviri pamuri izvi. Saka ozoita sei Changamire uchauya kwamuri kana kuti tozosangana nazvo zvakare pamwe chete kuti tihwisise kuti unofamba sei? Maitiro angu inini nokuti izvezvi ndiri kutonzwa chipfuva changu chazara ichi yani kuti ndingakurevere nhema. Ndinenge ndichiremerwa nokuti nyaya dzacho dzinoita kunge dziri kurikwa pamusoro pangu. Ndakunzwa kuneta. Saka vanogona tinogona here kuzoita chimwe chikamuzve. Chikamu tinogona kuchita chimwe chikamu nechishanu. Avari kufana pane vamwe vari kuzvitika mapostori asi vari kunetsekana nechipostori chavo vari kusenda mameseji avo. Tombomira topedzisira pana iva vavo. Toita nechishanu. Saka ava vari kufona vari kufona avava ndo vaita sei vari kuda kuzobatsira ende vachangobva futi kuZimbabwe manje vakomana zvinhu zvacho vanofona chishanu ngavafone chishanu ava vanga vari pana pafoni izvozvo apa vofona chishanu totaura navo chishanu vafoneorarawo zvakanaka naika. Alright, vafone pano kana kuti ndofunga mune zvakarema maremedza gogo sis loveness. Maremedza gogo. Maremedza Muchembere. Maremedza Muchembere. Maremedza Muchembere. Muchembere chizororai. Tokufonerai nechishanu chachona chichinzwa kuti mangwana chinzwa kuti nguva nekudekara kwakanaka. Alright, zvakanaka tichinzwa kuti nguvai. Right. Saka
I see kuti you are serious and ma comments evana vatora panapa I think pane vamwe vari kutaura kuti hanzi ma comments hanzi takambokuudza loveness iwe kudhara kuti une zviri pauri ndofunga waremedza sekuru zvokutoti waremedza sekuru kusvika vati regati uchifona zvakare mamuchitozvifila saka mazvinzwa kuti vakutodhonzeka mweya handiti mamuchizvinzwa zvavakagarira shavi nhai mira un'anga iri zvinhu zvacho vakomanaka chivanhu chiriko kwatinobva kuriko iyi unongosingazivi guys unotodakurira mufamily makamboona kuti mufamily yemakristu yemapasta chechako munonobuda hwana rinobatwa iwoyo mudzimu wemusha iwoyo because musha iwoyo chiro kaita mapasta wose asi une mudzimu wawoka urimo mudzimu wawo zvatinoita manje isusu vanhu because tinoenda kuchechi and everything tinotuka nekushora but until you are that specific person anoita mazvakazvine anosvikirwa nezvinhu zvakadaro then you can understand kuti you know what upenyu hwakatooma anyway ndudzi dzorurama iwe kudhanzi ndikuya kuzotanga kudya mhuri yake yanikona zvako taurarurama imashi kudhanzi kutanga kuya kuzopazapaza iye fesi rama kwedu kuya kuzokujobora ndiuziwe nemhuri yako iwewe ndiwe kuya kuzojobogwa iwewe waonekwa uchitaura komendi yako ndanisingana asingadi kuiverenga ndamuona aoneni komendi yake ndaiona komendi yake asi rurama imashoni pamuromo unoziva munhu anenge atsvaga help rurama imashi uya uchiti kwai munhu anoroya usadaro so nani ora saka ndimusakangana kuti manzi Friday mufone handiti kana muchida rubatsiro Friday mufona motungamirirwa kuti mofamba moita sei kuti mude kuti kuenda kuchechavo kutaura chokwadi even if I'm trying kutombera midzimu yacho ndinoombera midzimu yacho naMwari at the same time ndotoziva kuti God comes first yes saka it's not like kutsvakana nemadhimoni or what zvinotondityisisawo neni muri ndizvozvo true yes thank you very much all right iripo sister bye veduweka vanhu mururama muchimakoza chonaka hanzi tibatsireiwo nesi makoza chinawandisa veduwe vanhuka aiwa UK makatakura UK chiiko naimi manje muchembera hapasisina ka UK kola yellow kola yellow kola yellow kola vasi kudaira nemakola zvonda kutomatadza ini makoza icho kola aiwa tisi kukunzwa ai hamuna volume hamuna volume ndiani hamuna kana volume muri kuvanzwawo havana kana volume ndiani wedzerai volume pafoni yenyu hatisi kuvanzwa isu hatisi kukunzwa isu imi ndikaiti drop ndiani kuya kana chatiri kunzwa hatisi kunzwa isu hello tiri right kanjani Filipo, ninda chida
ngotaura nyaya icharwa nagogo naana Changamire yekuti izvoni vanhu ngavadzokere kumamisha yavo. Reason being kuti mhuri yako ndo inodziva nhoroondo yedzinza rako handiti. Saka kana tikaenda kwamadzibaba ne madzibaba havazoziva kana zvikabvunzwa mwana sekuru namwana tete vakashayika kare havazozviziva. Ndosaka zvichinzi ngatidzokerei kumhuri yedu because ndo vanoziva nhoroondo yacho. Kana baba vangu vasingazive sekuru vangu vanoziva. Handipuri panzwisisa. Ndo zvinoita kuti titakudzwa because tinoenda kune vanhu vasingazive. Anongona kubvumira unzi kwenyu kwakanga kune mudzimu here waidai haazvizive iwewo pamwe unenge wakasvikirwa. Saka panoda munhu weukama anenge achitaura kuti aiwa aiwa. Ini ndinotaura nyaya yangu yaitika kwandiri. Handina hangu manjuzu ndakazviramba zvakaitika kare. Ndifunga ndanga ndine 26 years that time. Saka pane shamwari yangu yandaifamba nayo kuZimbabwe. Saka takati tichifamba pakauya chimwe chamupupuri changa chisingatomboiti chaitotyisa but chakatakura iye chete akaiswa pakati pemain road. Vanhu vese vakasara vakamira kuti munhu yarapa mupenyu here kana kuti hasi mupenyu. After some minutes ndo pakazopera chamupupuri cheche. So vakaenda kuna vamwe ambuya veve vakati aiwa iwe une manjuzu asi nenyaya yekuti uri kunonoka. Anga achitori muprocess yekugadzirisa zvinhu but uri kunonoka kuita sei kuzvigadzirisa. Saka vakuda kukuratidza kuti isusu we can control you. Saka ndakamuperekedza kuda ikoko. Tasvika ikoko kuti takangogara zvedu pasi uye achiitirwa chimatara ake. Saka ndikanzi iwewe une zvinhu zviri pauri because ndaendawo futi ku7th day. Saka une zvinhu zviri pauri ndikati handina. Saka shamwari yangu akazosvika patime yekuti aitirwe matara ake. Seshamwari yake ndakaenda kunobatsira kubika in stuff. Pakangotanga kudirwa mvura chete. Handizive kuti ndidzo njuzu dzacho kana kuti mashali acho but ndakabva ndangozvisiya kuZimbabwe ikoko handina kana kuda kuzviteedzera. Then tazouyawo kunzvimbo dzatiridzi ndokwatakatanga kuita chivanhu manje tichisangana nevanhu vanoita zvechivanhu. Asi mukuita zvechivanhu izvozvo ndopatakarasiswa tikatobirwa nezvipo zvedu. Vanhu vave vasingazive chivanhu vanenge vachiti tinoziva vachida kubatsira vanhu. Ndaitomborota but zvese zvakaenda hapasisina chiripo manje nenyaya yekungoenda kuvanhu vasiri vedzinza. Maiona nyaya yacho. Saka zvino manje munhu problem mazana ndekuti munhu unoziva sei kuti ava ndo chaiva havasi chaivo ndo zvinonetsa. Ndo zvatiri kuti dai gogo vanga kwete gogo I mean Changamire because vanhu chaivo ka hakuna. Vangoda mari. Kutorerwa zvipo zviri kungoitika. Maona. Ini chandafarira hangu pana gogo chinhu chimwe chete chekungoti vanongokuti ndinongokutungamirira ndikubhadharisika na senti. Mahara free yokuchaji vakomana free. Wongonyatsa kungotigwa zvinhu zvako vachitoti wozodzoka iwe pano uchitaurira vanhu kuti nini vedu weka ndakabatsigwa ndakadai free of charge kana uchitenda mazviri zvoga. Ndo panongonifarira ipapo chete. Namba yangu pasi kuti gogo vazotibatsira kuti zvakabiwa zvinodzoswa sei zvipo because dzakawanda vanhu vakabirwa zvipo. Iwo zvotongoita kona kudai nemusi Friday wotongogara uri pastandy kuti wangochita izvi vanhu vachitaka kutofona iwe gara uchitofona kutaura kuti utita namba 1 kufona utaure nagogo naChangamire. Ndo zvinotoita because gogo havasi kuda kuti ndipe munhu namba yavo. Ndakantombovabvunza nanga chinesera namba yavo vakawanda vakati usape munhu namba yangu because ini handisi mubusiness. Ini ndoda kubatsira vanhu ende vayasondudzwa kuti ndoda kubatsira vanhu pamberi pevanhu handidi kubatsira vanhu kuseri. Ndoda kuti handinenge ndataura ini ndikabatsira munhu azodzoka pano achitaura kuti ndakabatsigwa kana kuti hazvina kushanda. Saka vati namba no ndisape vanhu. Ndosaka ndanchiramba kupa vanhu namba yagogo. Saka iyo Saturday Friday kai show iyi ndofunga chaichanga nguva iripo Friday chaiko. Zvadonakawo kuti mwedzi uri pakati wakusibhisi tonotanga nguva iripo kuti tinyazoita 5 hours zedu tiri pano. Imi guys motomeka sure manitengera madragon nemaplay ekuti ndichimwa kuti hope dzitize
kuti umwe neumwe yatso kuvhenekwa pano free of charge tichinyatsooneshwa zvazviri muchiudziwa zvinhu zvenyu handika muchipiwa manjuzu enyu namashavi enyu zvose nenjuzu dzenyu handika panapa handimaona ndikotaura point 1 sandapedza point yanga ichaurwa yekuti hanzi hakuna njuzu inouya pasina mudzimu ndo chinhu 1 chandakazodzidza but ndatorasika udhara okay because hanzi zvakafanana zvangochaurwa nagogo kuti masahwire dai shamwari dzedu dzatinofamba nadzo izvezvizvi ndo dzatinozodedzota nemamashavi nemudzimu kuti iwewe enda unoshavira mhuri yangu saka hanzi hakuna njuzu inouya inongonzi iri njuzu isina mudzimu mukati but hazvireve kuti munhu wese ane mudzimu ane njuzu chandinoziva ndechekuti mumwe neumwe ane zvaanobhilivha mazviri guys vamwe vanobhilivha mune zvechikristu handika haisi mhosva vamwe vanobhilivha mune zvechivanhu haisi mhosva umwe anoenda kuchikristu kuchecherega ndida kukudzai fact of life chaiyo pafeya handika kana muchindivenga muchitondivenga nhasi makristu manganikwa muri kuona ari kungotambura ari kufamba kana nebhutsu yakwadabuka iyi mai mwana achienda kuchecha achinamata achitsanya ma10 days ma15 days asi bhutsu yakakwadabuka asina kana bhutsu mai mwana vakawandisa munhu umwe munhu anonge hatomboiti zvechivanhu zvokuti kwaikuita zvechivanhu chachona problem tinofunga kuti tikanzi chivanhu handitika tinofunga nyaya dzokunobika madoro handika isati tambobika madoro hatizvizivi tofunga nyaya dzechivanhu chimwe nechekungoti unogona kungodzwa kunzi tora bute inini handidodi kunyeperai inini muchembere uyu pandafana masikati nchiti muchembere shona 8 ndipei nguva vakati na 8 ndinenge ndiri bo unoziva kuti vanditi kudii vanditi ndandichitaurawo zvakanakanaka tichitoseka pafoni zvakanakanaka nevoisi ravo riri normal tichitoseka vatinga kungojova handiona pafoni ndikati yezvo asi vandibata kuti ndadiko neasi ndomuka ndisingazivi ndarogwariyana asi hakuna munhu anoda kuziva kakuti unoroya asingazivi naiwe zvikanzi uri clean zvokuti dhuhauroyi handitika very clean hauna ndo nemwoyo wakanaka zvisingaiti asi people they do take advantage of you ndida and hauna kana ndida ngokubatsira chinhu 1 ndida kuti utsvagire bute handitika bute nevhu remunhu nharaunda raukugara wongotaurira wongogezesa mazuva 3 chete handitika kana wapedza womwaya muyadhi yako zvoga ugozoda kuzodzoka beki kwandiri uchindiudza ndo zvoga ndikati chii zvikanzi ndingatozondiudza iwe woga wapedza hapana chavataura zvikanzi hapana but ipo pamunenge muchiti muri kutamba pamhepo vatanisi pamhepo pafacebook apa hanzi munenge muchiti muri kutamba ndikuona nyimi mune zvitora likely kuti tiri kutamba tiri kudii kuna umwe ari kutora facebook iyi so serious zvokuti muri kugwisana ndikati kugwira iwo facebook zvikanzi usata zvokutamba iwe zvandatokudza ndizvozvo chiita izvozvo ugozodzoka beki wondiudza chete handimaona saka zvazvizvo zvaita kuti ndimanye ndinotsvaka bute kurengi ndisingazivi ndatengeserwa bute reshuwa here kana ndatengeserwa bute rakaita sei handitozivi ndongoshowa nderechokwadi handika izvozvo ndichitobva parinogeza izvi zvine bute rangu handimaona ndinogeza nebute rangu zvi 3 days dzangu nditora kuti zvinhu zvangu zviri kudi zvichaitika ndizona zvichaitika handimaona handimaona zvikanzi akavakatandizi vakati uneshavira kuvhima zvisingaiti ende shavira kuvhima izvo ndonyatsozviziva izvo shavira kuvhima ndinaro ndinotokugara palive kudai so kuri kudovhimiwa izvo zvindigere pano mari inenge chidoyo shavira kuvhima ndinaro vakatondiudza zvinhu zvakatowandisa handimaona vakati asi do not take and do not unonyanya kutrusta vanhu strike une mwoyo wakanyanya kuchena une mwoyo wakanyanya kunaka hauna chipomegwa hauna chinhu chakaipa handiona saka people they take advantage of you ende izvozvo ndozviziva handitani kuregerera ndiri munhu asingatani kuregerera vanhu vachiti musa ndoti munhu anopuwa hai zvikanzi ndo pane weakness yako ende ungwarire ipapo vatondidaro chero ivo ndofunga vachaona live kana kuti vakateerera varipo vatoyazondudza point blank kudaro handimaona ndikati then it's okay handiti maona so ina ndiona kuti ndingagwadziwa nekuti ndingotenga zvangu bute racho ndatotenga ndingogeza hangu ndapedza handina kuinda nobika doro handina kuinda kugomo handina kuinda notsvaka gwizi handina kuinda kumharadzano zenzira handina kuinda kusango hazvingandigwadzi izvozvo zvangofanana nemunhu anotonzi tsanya 10 days ka anotogwadziwa mai mwana because unyesoriona mai mwana zibhega rirapo nemachipsi mai mwana kana kuti oxtail rirapo mai mwana uchinzi haudyi zvodogwadza
than kungonzi gesa ako usiyana nazvo. Anditiwaona. So vanhu nevanhu chi vane zvavanobhilivha mazviri. Saka kana uri muKristu rega usashore vanhu vanobhilivha chi. Handizivi kuti ndinotaura wangu chenai. Ameno. Ameno munhu nemunhu. Ameno munhu nemunhu ane zvaanobhilivha maari. Vanhu vanobhilivha mune zvaanobhilivha mazviri. Musashore vanhu vanobhilivha mune zvavanoshora. Vanoendawo kuma indinda kuchechi name very powerful Christian zvokuti ndakataka kupatidzirai panoka nedenga rinodhirika. Asazvire kuti ndichakwana ndochichika aiwa Sunday chai ndinenge ndiko kuchechi zvindichidoi chiringindana nendimi dziya riya maumba matsotsokonya tigo zokuita sei then tigo kutsotsonya tigo kuma zvose ndendiriko asiwo there is no harm tiri vana vadika tichiziva tine kwatakabva pafeya handimaona chivanhu chiriko ndochokwadi ndo pafeya handimaona so munhu nemunhu angangoita zvinodii zvinomuitira chete ngatirege kushora chitendero chomumwe munhu chete alright kola waita hako kuti todzoserwa sei zvatakabirwa izvi. Alright, iri right kola. Thank you very much. Alright, sis Melly, bye. Guys, andisisina kola wanda kutora guys. Andisisina time yedu yafamba zatove 11 idzi guys kunoku. Ramai Masha, I can't take your calls right now. I'll take your calls on Friday. Mese murukufona. I'll take your mchembereso kwa. I'll call you soon after this. Ndichakufonera iwone Friday mose guys. Ramai Masha kuramba chingofona ndatukuti nini show yapera. Akataka kutaura chirungu chake chapedza anenge achingotara chirungu chake chatisingahwi panapa. Watiko Ramai Masha? Watiko Ramai Mashi? Wati? I want to say sorry to Loveness. I was only joking. I didn't say she was a witch. I was just having a joke. She needs to forgive me. I get overexcited when we were talking things I don't understand. But the most important thing is Njuzu second, Mudzimu is first. Where you come from matters. And I'm a traditionalist because my uncle used to write Shona novels. You know, I come from a household of traditionalist people. And that's that. I can't explain to you what is Njuzu, what is Mudzimu, because I've not experienced all those things. But we're all special, and we all have gifts, and we all have things in this world that we do not understand in different dimensions. I know some people, I've met them in my dreams, and I know some people I have met them in real life, but sometimes certain people you're not instantly attracted to because your spirit tells you that these people are not good for you. You know? So sorry, Slavers, I didn't mean it in a bad way, Loveness. I was just joking. You're not a witch. I was just joking with you. All right. In my own way. All right. Iri ball ashinzwa ndofunga ashinzwa richendo, but you don't joke nekudza munhu kuti muroisha. Don't joke with such things, Ramai Mashi. I don't know what is the difference between. I was only joking because there's no way I would know who's a witch and who isn't a witch, because most of the time you let's be honest with one another, you know. So I cannot call Loveness a witch because she's not my relative, you know. All right, Iribo. I'm sorry, Loveness, darling. I was only joking. All right, sharp. Yeah. Okay. Love you, Sister Mel. Be good, and I'm enjoying the show and everyone else. Have a good night. Good night. Bye-bye. Right, one last call mchembereso kwa watu vatapedza. Ish. Hello? Hello? Hello. Makadiko mchembere. Tinani muri sei? Vanodado vatapana papa izvi pane macalls magani. Pava ne 89 calls vanoda kufona. Saka show haiperi even Friday andioni ichipera zvakare tichangoonawo. Amen. Inini ndachitangowedzerawo pane zvachitaura nevanhu vese vataura zvemanjuzu. Manjuzu haasi emusi weji anowanzotaurwa nevanhu. Njuzu ishavi rinouya richigara pamunhu.
nichiburukidzwa nemudzimu unenge uri pauri. Saka njuzu ishavi rinodaidzwa nemudzimu wako. Saka njuzu rinoti ndisahwira. But njuzu iripo zvechokwadi. Ini ndiri umwewo wakakura nevamwe vanhu vanga vachitaura. Ndiri umwe munhu wekuti ndaikonzi nevanhu une shavi rekuita zvinhu, une shavi chese chandabata handiri kunyeba, changu zvinofambika. But kana ukaramba kuzvidayira kuti zviripo pauri, ndichienda kuna Loveness, sawira wangu uyo andogara achitaura naye. Loveness ari kuti anoudzwa zveshavi but haazvibvume. Kana shavi richida kuya kugara pauri nemudzimu uchida kuya kugara pauri, inini am a living testimony. Vanhu vanondiziva, ndinifungai maruta, vanhu vanondiziva muchemberesoko. Inini ndakabvira kuudzwa ndiri grade 7 kunzi ndine shavi. Handiti ndine mudzimu uri pandiri, but ndainyara kuvanhu kuti ndikanzi ndine shavi, ndine njuzu, ndozozviita sevanhu vanondiseka. But ndoda kudzidzisa vanhu vazhinji vari kurarama. Ndine vakadzi hopo vandotaura navo kuma-inbox, vandinoudza kuti kana wazvinzwa zviteedzere. Inini zvakazondistrika. Unogona kungowana uchiwana mari nhasi, unogona kunge uchiita zvinhu zvakanaka nhasi, but kana ukazviramba zvinokudaidzira bedlam. Saka muchiona kuti mumwe munhu ari kuramba midzimu kuti ugare paari, anogona kurwara kusvika padeathbed. Utonzi mudzimu uda kusvika mauri, kusvika aubvuma ndopaanopora. Saka zvizhinji zvatinoudzwa isusu kunzi munhu une mudzimu, tichiramba tichifunga zvinhu zvinonyadzisa zvinyadzi. Inini saka mungona nawo ndakuzviti muchemberesoko, ende handinyare kutaura kuvanhu nemudzimu. Ndine shavi remanjuzu ripandiri, because ndakasvikirwa nezvimwe zvinhu zvekuti nanhasi handina neremuromo, zvakaita kuti ndinotsvaga pandiri. Ndikaudzwa inini nevabereki vangu, but ndakaita lake kuti amai angu nababa vangu nehama dzangu dzese dziri pano paFacebook, vana, hanzvadzi, vazukuru, vese vakunditi muchemberesoko mudzidzari kwangu kwamavita. Because ishavi rakabvira rataurwa nasekuru, sekuru vangu hangu, baba vangu, ranga riri svikiro rekwamusana raitozikanwa, but vakasiyira zvinhu pandiri. But ini ndandiri mwana mudiki, ndikanyara kuti ndinoseka. Saka manjuzu ariko, mudzimu uriko, but vanhu vari kumhanyira kudaidzira manjuzu. Usadaidzire manjuzu usingatauri mudzimu uri pauri. Manjuzu anofambirana nemudzimu. Manjuzu ndisahwira anozodaidzwa kuti akuitire, akushavire, but mudzimu wako ndio unofamba newo unoprotecta zvinhu zvakawanda. Ukanodira bute rako ukati zvandinoudza vanhu kuna 3 AM ena unodira bute ukumbirire. Ndine madzimai akawanda anogona kupupura pano paFacebook, vandiri kuudza zvebute zvichivashandira. Vandisingabhadhari, handisi n'anga, handisi munhu anoshopera, but ndine vanhu vandongobatsira because ndiri munhu akapinda mudambudziko iri. Saka vanhu sange Loveness Summers ndiri kutaura pamhepo pano uchizvinzwa sawira wangu. Inini ndakakuudza kudhara, ungori neshavi raunoda kupembedza. Hakusi kuti kana waita shavi usateedzera vanhu paFacebook vanoti manjuzu emusuweji, manjuzu varoi, hakuna zvinhu zvakadaro. But kana shavi rauya kukugara ratokugara, ende unofanira kutozviteedzera, because paunozviramba unogona kunge uchinakidzwa nhasi uchidya mapiriji ombo, uchisangana nevanhu uchidiwa kunyenga uchidi, but kana zvazokusangana newe unochema. Inini ndakachema, ndikada kusvika pakuzviuraya nenyaya yemanjuzu nemadzimu, because ndandisingavatambi. But hangu inini handisati ndaenda mumvura, zvimutaura namuti vanoenda pasi pemvura, vanoona njuzu pasi pemvura. Inini ndakangotambira mashavi angu, ndikatambira midzimu yangu, ende zviri kundigonera, zvakatondiprotecta kune zvinhu zvakawanda zvaifanira kunge zvakandiparadza nawo, zvaifanira kunge zvakandiuraya nawo. And I'm willing to help a lot of ladies vakufunga kuti vane mudzimu, vane mashavi enjuzu, free of charge. Handibhadhara, but ndinokuudza nezvaunenge wataura, ndokudza kuti zvechokwadi une shavi renjuzu. But ngatisanyanya kutungamidza njuzu pamberi tisingaise midzimu yedu, because njuzu dzinouya nemudzimu wako. Njuzu madzisahwira anodaidzwa nemudzimu wako ngowatambira. Ini ndine machira angu, ndanzwa vamwe vachitaura egold white.
inini machira angu handinawo handina kupuhwa handina kunoudzwa nemadzisahwira ine ndoda kutaurira vanhu vese vakajekera pana kuti musaudzwe nemadzisahwira nen'anga dzamuri kuendera kunzi unofanira kupfeka jira regold unofanira kupfeka jira regreen unofanira kurotesa unofanira kurota machira ako ine ndine rangu regold ndine rangu regreen ndine rangu reblue ndine rangu rewhite ndozoita maretso ndo emudzimu but musadyirwe mari nevanhu vari kukunyedera yekuti vanhu vakungotsvaga kuti njuzu ndine njuzu ndine njuzu njuzu ngadzikuitire zvinhu ngadzikudzivirire mudzimu wako ngaukuitire zvinhu zvokuti iwe wega unoonekwa nevanhu kunzi uyu anenge ane munjuzu uyu anenge ane mudzimu ine zvinhu zvinenge zvichiitika pauri but usaudzwe nemunhu kuti ndinotenga machira akati neakati unofanira kuroteswa wega haufaniri kuona riri jira unogona kuroteswa zviri zvimwe zvinhu zvakasiyana siyana but uchiona makalasi ako ukaona uchienda kuna sahwira achikuudza kuti tenga jira regold tenga jira regreen tenga jira reblue uri kunyeperwa because kana uine chivanhu chiri pauri chivanhu chakakugara unofanira kuzvirotera machiro ako ndozvandinoziva inini hangu ndakaroteswa zvuma zvandinazvo ndakaroteswa handina kuudzwa nemunhu nguva yandakasangana nematambudziko akanga akatarisana neni zvinhu izvozvo zvairo ndakatoroteswa murume wangu chaicho anogona kuudza ipani mandikamudza pafoni kuti inini neshamwari dzangu dzipani pafacebook dzakateerera dzandaiudza inini mazuva andasangana nemadambudziko ndakakota vakadzi ndichitovaona vachenda akaka ene mazuva andasangana nemaproblems ndichirwa mavoices ekuti zviuraye because ndandaramba kutora chivanhu changu ndakaroteswa zvinhu zvangu ndakazviona ende inini am proud of machivanhu and am proud of manjuzu angu nometa vanhu vanondiseka vakandidii but for me kuti ndive ndiri pano manjuzu angu kuti ndinge ndiri pano vadzimu vangu especially vadzimu vangu ndinovaisa pamberi because enda ndiri munhu pamwe izvozvo makatonondiviga makandiuraya ndakaurayiwa nevanhu vanokutumira zvinhu kune vanhu vane godo kunzou but vanhu ivavo vanoita godo kwauri sometimes vanenge vachitotumirwa nevanhu vakuisira mazita pasi vari kukudetembera mazita ako kuti ushaye zvaunoita muupenyu kune vanhu vanobata mari today nokuti uri munhu anotoita mari muupenyu hwako but chawabata nenyaya yevanhu vari kutaurira mazita edu vakatsipikira mazita edu pasi pambiya mudai kutaura nemazita edu kuti uyu handidi kuti aite chinhu kune vanhu vari kushaya mbereko kushaya mwana chaiko muupenyu hwako but uri kudaidzirwa zita rako uri kudetekerwa nevamwe vanhu vedzinza vari kuziva kuti mwana uyu ane chipo chiri paari tikangochiregerera chichienda chete taparara ende kana vanhu vemudzinza vachiziva kuti uri mudzimu vanogona kuurwisa because vanoziva kuti mwe mudzimu yakanaka inokubatsira zvakawanda mashavi iyayaya atiri kumhanyisa nemanjuzu ngatisanyanyawo amhanyisa tichisiya mudzimu yedu kuti iwe manjuzu ako anogona kuitira 2-3 days but zvigoshaya basa isa vadzimu vako pamberi wozoisa manjuzu kumashure saka kana inini hangu ini handisi kuti ndiri perfect ndikutaura zvandoziva inini hangu kana ndichikumbirira na3 inenge mudzandinotaura ndinoisa vadzimu vangu vekwababa vangu first uri mutupo kwababa vangu mutupo kwamai vangu ndinozouya kuna iye musikawana ariye mwari watinorumbidza kuti vanhu hakuna munhu asingazive kuti kuna mwari tinotomurumbidza then ndozoenda kumanjuzu ndo vasikana vemumvura wovadaidza wozotaura nhuna dzako wokumbirira wochitema kana uchibuda madzi wochidi chitema zvakadzikama zvese zvinoitika but manjuzu ariko vanhu vanoseka zvavachiti manjuzu emusuweji manjuzu echi handizive ndo vari kuziva vanhu vari kutuka manjuzu emusuweji nevanotuka midzimu yavasatuke Chris D moro moro Chris D musatuke vanhu manjuzu avo musatuke vanhu midzimu yavo because hausi kuziva munhu paari kuenda
asi munhu wese ane chitendero chake. Inini even vekwamwari chavanhu vashore because tese tiri vanhu vakasikwa pano pasi, but midzimu iriko, manjuzu ariko. But kune mamwe anotaurwa nevanhu pani paFacebook kunzi kune manjuzu emusuweji, handisati ndaaona zvangu. Ina hangu njuzu pachezvayo kuiona yakati handini kunyeba, handisati ndaiona, but ndinorota zvandichitaurwa nevamwe, kuroteswa. Ndakaendawo ndikanobikwa muchivanhu changu. Inini chivanhu changu ndakabikwa for 5 days. Kune vanhuwo vanoti vanoitirwa masadaka avo for 1 day ndivamwe, but chivanhu chiripo ende tikachiteedzera zvinokufambira. Usanyare vanhu kusekwa paFacebook. PaFacebook kune vanhu vanokuseka nemaghost nevanhu chaivo chaivo. Inini mainbox makazara vakadzi bhombo vari kuzidza, vanhu vari kutamburawo nematambudziko kunze. But ngatizive kuti chivanhu chiripo, but ngatisanyanya kutungamidza manjuzu. Ngatitungamidzewo also mudzimu wedu first, tozoisa manjuzu kumashure, mudzimu pamberi, manjuzu kumashure, because njuzu ndipahwira. Mudzimu ndo watofanira kuisa pamberi. Isa mudzimu kwababa wako pamberi, uzoisa manjuzu kumashure. Ndozvakati nditaurawo zvangu kuti seimwe njuzu inonzi yemusuweji pano paFacebook. Inini I think vanhu vachiti njuzu yemusuweji ka vanenge vachiona zvinenge zvichiitika, nokuti pane vese vanhu vangachikupura panyaya yenjuzuka vanga vachitaura zvinhu zvakanaka zvokuti inoda usimati, haifanirwe kutuka vanhu, haifanirwe kurwa nevanhu, haifanirwe kuita zvimwe zvinhu. Saka ukazoita zvinhu zviri opposite kudaro, ndosaka vachizoti hakuna njuzu inogara mumvura yakachena inodai. Ndosaka it's just a way yekungotiza kuti njuzu yemusuweji, maybe because of zvinenge zvichiitwa nemunhu iyeye. I think andimaona inakwanisa kudaira ipapo pekuti njuzu yemusuweji oro handinoita mubachireve ndinokodaira hangu kuti handizivi kana kune njuzu dzemusuweji, handiziva hamwe ndadaira hangu on my own side. Ende inini hangu ine chivanhu ndakanochitora, ende ndinacho, ende am proud of myself nechivanhu changu handinyari nacho. Ndinotoda kutonzi ndinguchepedzoko, ende ndozvandiri, ndoziva zvikundigonesa pandiri kusaisi nevanhuvo vandinoudzawo zvekute nevanhu vangotaurawo navo vanogona kupura, but chivanhu chiripo, ngatisachirambai. Ende Mwari aripo, ngatisasiyewo futi Mwari. Makanzwa uchishorowo Mwari. Aiwa, inini hangu ndinobvuma kuti Mwari nemadzimu varipo, newo manjuzu aripo, but manjuzu haisi kuti uchazondiona ndichiita ndine mufu wefishi ndichizvongonyoka ishangi rinodaidzwa kubva mumvura kuti zvikugara newe. But hapana munhu anoita manjuzu 10 or 20 handisati ndazviona. Unogona kuita 1 yako inogara iripo pasawira wako ari kuprotecta achimira newe, but achitungamirirwa nevadzimu vako nokuti zvifambe. Hapana munhu anoita manjuzu chete asina mudzimu. Handiziva hangu kana kune vanhu vari kumira nemanjuzu chete vasina mudzimu, because ndinoziva kuti manjuzu anodaidzwa nemudzimu wako. Alright. Aiwa, tazvinzwa muchembere shoko, maita basa. Thank you very much anyway. Maita basa. Thank you so much. At least adzidza, regai tikontinue kudzidza zvakare Friday vanenge vachiuya panapa vachidzidzawo. Oh, alright, wabva adona. Alright. Gaindibverere dzima foni inofoniwa, ingatofoniwa zvine vanhu izvozvi. Isati ndatodzima foni ndadzima. Unoona. Right. Guys, nguva yaenda vedu. Toda kuzorora ndomukira kujimu, makusenda bva kujimu nenda kunohodha. Saka time hapasisina. Handitika saka regai ndidi ende vanhu veparapana nhasi naivo vanonoka kuuya kubhawa kwacho unoona zviri kufamba sei nechitatu kudai, chiri chitatu kudai. Right. So guys, yeah, ngatibatane zvakare nemusoshanu. Ndofunga maiona topic yaina kupera, continuation pachishanu apa nemusi weFriday. Handitika saka guys, watanga handimaona sembuya mahara, free of charge. Watanga asi karegai tiyeuchizana chimwe chete guys. Ndoda ngokuziva zvangu chinhu wani chandanga kukutaurirai guys. Ini munondishamisa stereki. Munondishamisa zvisingatomboiti. Thank you Rutendo. Munondishamisa. Imimi guys, you come to me nemanyaya dzenyu muchindiremedza mutoro yenyaya dzenyu, kuita dutu remutoro yenyaya dzenyu ndichiremegwa nadzo kudai kuzvimba bhibho kuzvimba izvi. Musafungati gumba rangu kukura kudai nemusoro kukura kudai so ndozvaurika. Wakuriswa nenyaya dzenyu dzamunenge muchindichengetesa. Handika ndochengeta nyaya dzenyu muchindiudza. Handika imi ndokumbiraiwo chinhu one favor imwe chete kuti endai kuYouTube munosubscribe uko.
ndai munosubscribe kuYouTube kuna SIS MELLY's channel. Just go and subscribe kuYouTube. Antika kuti kana usina kuona panapo unoona kuYouTube ikoko inenge ichito stream live kuYouTube. You can go there and watch. Hamudi antimaona. So that YouTube ikatanga kubhadhara wakatuma sense totenga kairo data rachona handisi maona hamudi kuchinzwa ipa pa 401 mose mukati mukamhanya kuenda kuno subscriber kuYouTube anti ndo support yacho ini ndinokuitirai zvakanaka iko zvine zvika musandivigire nyaya dzenyu guys muchindipa nyaya dzenyu tikwa ticonnecte nambuya tipe namba dzambuya imi unotanga waine screenshot yawaenda kuno subscribe kuYouTube uko pangu where a screenshot indo connecta ona mbuya fed you because imi ngokuza ine muromo hamuterera hamudi kuzvinzwa andimaona hamudi kuzvinzwa go and subscribe hamudi sure hamutodi kana kungonzi go and subscribe hamudi munokota zvinhu zvemahara alright iva vatagara how many hours tiri pano kubva na 8 9 10 11 4 hours tiri pano 4 hours idata ranga richingotsengwa idata iAfrica kai vari kutsvaga mari gaya kuti data ratsengwa imari guys patsengwa data chiwifi chogona kuma chakagunduruka antika tikati izvozvi data rapera show hakuna isawo sponsor zvoita vana muchemberesoko vakasponsor show yemandi chisponsor show yeFriday yachona you don't sponsor but kupana pamunenge muripo munenge makaungana pana pamunenge muripo munenge muchida kudzidza munenge muchida kuziva maproblems enyu muinawo munenge muchida kuziva zvinhu zviri pamuri but munorwadziwa kuti musponsor show just to sponsor a show yekuti show ienderere mberi titambe atina masponsors antika alright munorwadziwa nokusponsor show go and chidai munosvisa nhamba kuYouTube kuti YouTube itange kuchibhadhara andimaona tirege kunesana nenyaya yekuti hey data hey this still munorwadziwa hambusi kuda hanzi isai username Lisa rinongonzi SIS MELLY's diaries SIS MELLY yakanzi SIS MELLY's diaries kuYouTube unongoriona handitika ukaona pane yakanzi SIS MELLY's diaries unongoona handitimona ngatiitei fair very well let's be fair handitimashona show idzi atina masponsors tatse iAfrica inebvunzai vari kuAfrica vakudzei ndofunga maona tidzadona vanhu vari kuAfrica vatiza vakawanda pasara vanhu vekudiaspora nenyaya yedata hakuna kashoma kuti ugare pa 4 hours palive vanhu vekuAfrica vakawanda vatiza panapa palive vaenda pangopera show because haugari palive 4 hours uri palive data rinenge chitsenga chitawo munhu anosponsor dora ndakusponsor show yeFriday tenga ichina munowedzera indaenda top up chinhingirikiri chiwifi chenyu icho kuti ati show tigare 4 hours neFriday tichibatsigwa namuchembere ndakakutsvakirai mahara free of charge amubhadhari mari kumwe munenge muchitobhadhariswa mari pana pamuri kunzi mahara chibhadharaiwo chimuite top up tikuda hamusi kuda still handiti maona saka ini mukawani chikuzai neFriday kuti the show is cancelled ka musandibvunze ini mbuya nhamba dzavo vatinisa pevanhu dzavandipi vanhu aisi nyore guys kungogara pana pa 4 hours kudai so data tichingotsengwa vamwe vavata kudhara vawetaru 5 iwo kangogara palive tichingoita mashows hamudi ndakukoniwa yenyu handidi kunyepa SIS MELLY's diaries kungoenda kuYouTube subscribe chete zvichingodaro zvinhu zvedu zvichingofaya kana ngoti ini ndamusponsoring muchembereso pawatitaura muchembereso kwatitaura kuti inangu Friday ndichazama kumiramira kuti ndisponsor anomaona shuwa tangosponsor nemunhu wani kuti ange ndiye ega anoda zvechivanhu asi vanhu vese makazara kuti taifunga kuti muchembereso kana ndovoga anoda zvechivanhu izvo vanhu vose 1000 vanga vari panoda zvechivanhu asi kurwadziwa nekuti musponsor show yacho yeFriday iyoyo munorwadziwa muchembereso kwavoga ndovongosponsor vedu we nhasi ndindasponsor muchembereso choko vakasponsor yemandi vedu we ngatiregei kudaro so ngatiregei kudaro unogona kungota lucky if baby unogona kungota lucky because unogona kungoitawo lucky kangofonawo ndobva kuti gara wabhipa vachingotanga ndobva kubhipawo back because wasponsor ka handitika unenge wasponsorwo saka ndobva kuti gara wakandipa nhamba dzako ndibva kubhipa kuti ukurumidze kudi kuvhenekwa handitiwaona zvinogona kungoita futi handimazviona so guys tibateiwo kuinbox uyawo kuinbox kuti todawo kubatsirawo pashow yacho yeFriday tine mashows akawanda toda kutaura zvinhu zvakawanda guys toda kutaura zvinhu zvakawanda mune matopics akawanda zvinhu zvamunoda kudzidza imi zvimwe zvinhu zvakawanda zvamunoda kuoffloada pamachest enyu hobo handi pano ndo paplatform pacho pekuti makasununguka mutukwi hamudi munoffloada zvakanaka muri pafoni muchidi but hamudi chiuyai kuinbox muite top up dololo
achiva taibhora iti kasvikada guys tobatana mangwana antika mwari wakuite zvakanaka. I love you all. Musakanganwe kunamata kana makorera antika mochengetedzwa. Tobatana muchikamu chinotevera cheFriday anditika God bless.